pangete ndiribe msodzi yorira mariro sinoya pangete ndiribe msodzi yorira mariro ini haye ae mwana wirojinga kuyambira zure nekuremba karata kurembera hure sirimoni ae mwana wirojinga kuyambira zure nekuremba karata kurembera ngomwa sirimoni ae mwana wirojinga mwedzi uno ndio mwedzi watiri kurangarira ka ambuya madhuve Edna Chizema. Edna Chizema wakati cheka musi wa 5 June 2009 nokudaro kam takaitanga kasondora pfureyo kam nhorondo yacho haina kupera saka regai tiipedzise nhasi. Right here. Ndakaita hurukuro panapa kam nevana vavo, vazukuru vavo, hanzvadzi vavo. So nokuda regai titange tine kunzwa panapa kane chikomana chinonzi icho Zelusire. Zelu achitiudza iye kuti chii chakatanga kuimba namadhiri ekurapa nekuipa chakatanga chii. Kurapa bosi mama ndichivaona ndichitanga kuti ndakuziva bosi mama inini andakuuya mumukaka wamai yangu. Mama wangu patime akandibereka vakati inzi depression vari kugwanda ndokuseparata wati baba wangu namama ndobva ndatorwa na mbuya madhuve ndopatanga kundirera ndichitengerwa mukaka wemubhodhoro zvokuti kubvera ndipunga ndakayamwa mukaka wamai yangu 2 weeks dzekutanga rikasikakanganisa sematauriro avaita ndobva ndasitanga kumwa manani ndio akazondikudza but mukure manani yayo ndaito isirwa mukapu nemuzvimatidzi nambuya madhuve kusvika ndakura manje izvonozvo ndarerwa. Zvekurapa mama vaita zvekurapa zvechokwadi. Pana mama vanga ine svikiro rikumusha kwavo rinonzi vatinoti ambuya chirando, vanova vakazobvawo umwe yavo yakazobva pana mbuya madhuve ichizoenda nomara pane mumwewo wokudzinza vana mama vamwe vatisatozive. Mama vaitorapa ndo munhu angatove nesvikiro zvokuti vanhu vakawanda vaitouya pamba vachishandirwa navamwe vasikakwanise kudoma nemazita emaminista kana ma-MP vangave mabusinessmen vaitouyawo pamba vachirapwa kusvikawo patime yakazotikawo nyaya yakaitikawo. Chii chakaitika panyaya iyi? Nekuti kana tichiverenga mumanyuzipepa zvinenge panenge pachibudawo zvimwe, saka at least kana tichitaura newe Zelusire ndiwe mwana wavo wakakura wawaiona zvese zvaitika, iwe ndoone chokwadi chese. Mama ndifunga mambondo achitaura zvekuti homwe yavo yakazobva
matonati homwe munhu anosvikirwa nemudzimu handiti ndifunga kasikakanganise pashoni yedu ndo zvandoziva mudzimu uyo wakapa time wakazobva pana mama wakaenda pane mumwe uyo angarekwa mutare hama yavo kwanga waenda kuna mbuya Chirando kureva kuti wanga wabva watama mudzimu uyo pana mbuya Madhuku wanga watama saka zvawanga watama iyo havana asi vakaenderera mberi vachingorapa mama vakaenderera mberi vachirapa but munoziva kana gift chipo chaicho chinge chaunenge wazvarwa nacho mumaoko achibude brain dzavo dzaitoziva kuti mushonga uyu ndikandasvikirwa mushonga wakati ndoziva kuti unoshanda chakati nechakati. Pane nyaya incident yakazoitika iyi yekuti njuzu yakazoitikwawo yakazoita kuti tizove zvatiri nhasi kuti musatinzwawo kuti tiriko kuda kwenyaya iyoyo ndo nyaya yakazonyanya tivhiringira wedu. Chii chakaitika nyatsoto? Chakaitika pambane vainzi Maidobeni vaita zvekopa munhu kuti aigara achiuya ndichikurawo ndichikura ndichivaona ndiri kuma 6 years pandikatanga kuti ndapinda mumusic industry munhu wekuti aiuya ndifunga mambonzo aitaura zvekuti akwati atanga tiita zvemabira naToera munhu wekuti takatisangana naye kwaToera kusvika aToera ndo wakaintrodusa Maidobeni kuna mbuya Madhuku. Vaigara kupa Maidobeni? Maidobeni aigara kuHatfield. Vaiuya achibatsirwawo zvemabasa kwavo nemhuri yavo dzimwe dzenguva vachibatsirwawo zvinhu zvinenge zvanetsa mumusha mavo vachitoenda kubatsirwa zvichiita. Pakazoita nyaya yekuti munoziva paushamwari pakaita munhu wechitatu kazhinji ushamwari hunokanganisika. Ndo zvona zvinhu zvakaitika mana mama pane mukomana ainzi Vhusa akauya kumba Maidobeni vachishandirwa namama vaishandirwa nezvekopa mazuva acho kopawo ameno yaimbonetsawo nguva yacho. Saka munhu kuti anga asingadi kuti zvinhu zvake zvibude pachena kana kuti abatwe patime yezvinhu zvavaikurosesa vachipinza kana kuti kuburitsa. Saka mama vaikwanisa kubapawo mushonga wekuti ubudirire pane chinhu chese chaunenge uchiita sezvo munhu wokuti anga akuziva makwenzi ese. Ndopa mama vabva vanobatsira Maidobeni zvinhu zvavanovabatsira patime yacho. Shuwa inini hangwa nyaya inonyandinetsa kunditsanangura yekuti njuzu shuwa munhu unonzi njuzu uya utore njuzi zvisu zvichikura asati ambobvira tazvinzwa yedu kuti unonzi uya utore njuzi inova nyaya yekuti yakava nyaya yesekasi yakaita about 3 years ichinzi fedha mama vachitouya kumba vachidzokera nekuda kwemunhu wani akapindira pakati pavo akanoudza Maidobeni kuti mukushandirwa zvinhu zvekunyeba and then Maidobeni padhiri ravo ranga vaita zvinhu zvavo zvakanoramba kunobudirira and then ndobva backfire kuna mama vachiti mundiita zvinhu zvekuninyebera. Mama akati ndokuita zvinhu zvekunyebera sei kumakore ese aya atafamba akutodarika kana about 20 or 15 years tichishanda zvinhu zvichiita zvinhu dzimwe dzenguva kazhinji zvinhu zvinoshanda nebelief. Saka uku kuna Maidobeni chii chakaitika kuti wazodzimara pakusungisa gogo? Maidobeni vakanoti mandiitira zvinhu zvekunyeba. Vhuso akudawo mari kune uyo aipawo mama ache mari Maidobeni ndobva vanyonganisa akati auyo kuitira zvekunyeba. Then Maidobeni pabackfire kuna mama akati awainditira zvekunyeba saka ndakusungisa ndakutanisha image. Chekutanga vatanga kutanisha image yamama image yavo vakanonyoresa newspaper kuti mbuya Madhuku vakandivhara mari inga iri ma1000 aitaurwa mamiliyoni maybe should be mamiliyoni. And then zita ravo ratanga kutaniswa zvikinzi vazoniti ndipe njuzu. Saka pese paya petanzi njuzu yati ida cellphone mega nfunga kana muchingoona nyaya yacho nyaya inowasekasa inosekesa dzimwe dzenguva but mota dzedze dzavaipiwa dziri kumashure dzavakapiwa dzese idzi kumashure manavhara mahonda chichichi maford dzina mota dzekuti panguva yacho iyoyo vaipiwa vachitenda nevanhu vavaishandira vachitenda kuti makata basa makazoitira chakati zvakaita. Saka apa
pakazonetsa kuti munhu akanga akufunga kuti saka zvese zvandaitirwa ndezvekunyeba but haungafungi kuti ndezvekunyeba iwo zvinhu zvako zvakabudirira haungazopi munhu gift kuti waita basa iwe usina chaakuitira basa racho mona zvinazvo zvekuti zvakadya mama brain kusvika vazoudza maidhobhe navo kuti alright budisa akonye yacho ichi kujeri endesa akonye yacho ichi kumapurisa mama nyamba yatanichwa mu-image yavo mubepa. Zitesa Zimbabwe Film and Television School of Southern Africa, in partnership with ZBC, is bringing something big, a first for Zimbabwe, a 3-day reality show production masterclass presented by Monzi Ice Creation and Infinity Pictures. Learn from the minds behind Africa's biggest reality television shows and discover how real stories are shaped into powerful television from the 19th to the 21st of June 2026 from 9 a.m. sharp. Limited spots are available. Call or WhatsApp Thelma on 0776 413 261 now to secure your place or support her. Oh yeah! Tapindira wange gogogoi makadini henyu nacho chimuti mahwachini muli chini kwa wange muli chini yoko ku Jambezi Center. Musi wa 25 Juni 2026 tinenge tirimo muwange pa Jambezi ngatisanganeka nokuti mafaro anenge akadira National FM Road Show. Inoliko National FM mu 25 mpao kuzwa muchindi icha 10 igiyosika mane dompu mutaka yandile. Tichisimuka kubva ipapo ngatisanganeka siyabua makadini mulikapo tuna musi wa 27 Juni tinenge tiripo takadira pampam. Kuzwa muchindi cha 10 dopungwe ngatuliwo kwa siyabua Business Center. Kunoliwo ivaingi DT Baye Mudimba Sizwa Ngendaba Felix Mumpande Robert Mumpande abamwe vaingi vese varuda kushambadza neso tibate nokuti ndisu tine chimuti shuga munzeve pa namba dzinoti 0775 902 040 0775 902 040 nokuti National FM ndisu tine chimuti. At 19 minutes past 10 ndongo hapa nichalve mkana akamboka nziko marongwe kubva kuna mshakabva ambuya maduve Edina Chizema vatakabata nhorondo yavo pazora nasi rege tinzwe chikomana zeru kuti saka gogo vakasungwa sei zvakafamba sei iwe kana vachiti gogo havana mhosva tiva papati emapurisa epumachipisa vakasungwa vakasungira ipapo iri kwanda kwasungirako vakasungirwa kwamachipisa ndobva vaendeswa kukonzwa chi kuHatfield kwamachipisa mapurisa emachipisa sezvavo chaitiwa papati pavo vakanga vati minyaya hakuna nyaya inomhangarwa kesi kwaisina kuitikira kwaitikira nyaya ndokunomhangarwa kesi then mapurisa aindifunga ninganga abhadharwa here mari ndobva vatoramba kunzwisa mama mbva vatora wabva vaenda ndobva vatorera mota dzedzi dzangapa bhozi munhu wokuti anga kushandisa mari angationi mafia vakatowanda vanhu kutoti munoziva kana mari inokwanisa kuita zvese zvese zvanga zvapo and then ndopapanzi na maidhoben nyaya ngaende koti nyaya byanze koti nyaya kaita 3 years ichienda koti mama wachitongwa achibva panze vachingonzifedza until mama vazobvunza Major Street ndo nyaya yakazonyanyoitika yekuti mama wapuna Major Street kuti ko imimi ainzi Sandra achaziva seneme yacho Major Street wacho wechikadzi na pipi wacho ainzi anga abhadharwawo futi kuti chanja kuti kaipapamba kushanda mari kusvika mama vaiburitsawo futi mari vachinzifedza vaibhadharawo rova ravo rinonzi Chinyama vachibhadharawo vachiburitsa zvinhu zvemumba kana iri firiji inga vachibhoze chanisa kwanisa kuita mashozi ndokuda kuti every month kazhinji taitonzi koti kusvika Sandra wayakazokoti mbuya madhiro ya guilty nekuda kwekuti
mapindura Major City je Raf Mukoti Angawapindura ndichiba mama ngati kasi nayo mwanangu unopenga here zvekuti unga nditi ndikakuti zvoni uya ndikubatire njuzi inini wacho inini sandaiona saka zvino question kuti yakanoklasha Major City zvikamushoka kuti saka munhu maybe is a criminal kana kuti is a very cool munhu maybe because haukama kuti anondiquestiona kuti ndasana mubvunza kana kuti question yansana mabvera ndambosangana nayo kuti mwanangu iwewe ndichikuudza ndikakuti uya ndikutsvagira njuzu inini njuzu yacho sandaiona yati yaonekwa nani even vamadzistate grade vamwe wacho havatombodziziva manzwa kapo saka naizero pane ainzi Taka angari wechisope we akaita sei pamene mukomana ainzi Taka akazofa ake Seleti Taka airiza hosho angari musope Taka anotombobvira atombova include kana kutombobvira ambonzwisisa kuti mama unoita nezvebhozi yanga yaprivacy yamama ega because zvematare nemagitari zvinhu zvakatosiyana and then mama vakanoti kune mwana mukoma ainzi Rori akafa futi ndiwo aiwo aifamba naye ndiye wanzoturikira pane zvinhu zvese vanenge vachitaura zvokuti zvinhu zvakadaro handidi kunyeba nditi zvakaitika ngoti panoitika nyaya panotaurika zvakawanda saka mukomana Taka ainzi aishandiswa sei vanotaura vamwe vaiti hanzi Taka akazonoendeswa murwizi akanogadzikwa mudhishi munhu akanomiswa mumota akanonzi urikuona njuzi here iri mudhishi iri munenge iri mumvura bhozi munhu angari from afa ndomataura noti vamwe but handidi kunyeba azvinombopera zvaitika even one day inini ndimunhu aifamba namama ini ndasingade kusara pazvinhu zvinoitika zvamama bhozi ndaida kudya ndaida mota zisingaiti saka mama munhu kuti angasingakwanisi kana kundisiya zvokuti patime yakazoitika nyaya ika ndanda munhu kuti ndandatokurawo ndandatokuma 12-13 years ndanda munhu kuti ndanda kutoziva kuti ai chakanaka ichakaipa saka handidi kunyebera pazvinhu zvakadaro kana even mukabvunza vanhu vanga vari kukoti pakati kaenda kukoti pakazotongwa mama handidi kunyeba kuti pakabuda nyaya dzakafanana idzodzo vaenda kukoti mama vakaenda zvenguva yakareba zvakadii mama vakachajwa mama unga vanzi 5 years ndobva vabvisirwa gore zvichinzi havasati vambopara ndobva vabvisirwa rimwe gore zvichinzi vaita good behavior ndobva ndikangoti vakapika 2.5 kasi kakanga 2 or 3 but it should be 2.5 arondedzera ka ndizelusile weka achaurawo ka zvaanoziva maringene ka ana gogo mhosva yakaparira yakavharwa yanga iri yei ndakazotaurawo zvakare kana Ronald uyo muzukuru wacho uyo chemberi munhu aiita zvekuraparapa saka pane ainzi Magi Majobeni saka ndo vakambouya kuumba vachiti vabirwa mari then mawekazi avo vashandirwa mari ndobva yabuda yarikavwa yainzi yacho yabiwa saka mari yarikavwa then ndopa akazonouya futi cash 2 akutaura kuti hanzi ndavharwa mari here nemurume waigara naye achandavharwa mari yakawanda then ndovakatanga kushandirwa che nambiya Majuwe saka pape zvakaitika nyengo kuti iwo munhu wakaendesana naye kujeri
munhu angaine mari uenge kapfura yawo wozi munhu ukaenda kuchipatara chekucheko ukanorapwa murwere wenyu akafa una reche kwenda unokumburena kuchimari paripepe ingori kuti mari ndo yakaseenza zvimwe zvachaurwa nespe kunzi zvinanzi RVR mocha chichi ndezvekunyeba zvekunyeba mchemere munhu ashanda haji angatori netunhu twake ane tunhu twake motikari dzake mombe dzake zvese nezvinhu zvavo zvakakwana kuguru kwatori nemombe dzavo ya dzimwe dzacho ndo dzikutoseenzeswa izvo ndo dzatoshandisa isusu nenzvadzi dzavo right pane paipa akazomboda imwe nyaya yenjuzi kuti njuzi wakazoti noti ndoona ngendo imwe nyaya yakazoita kuti vaende vasungisane ichikaitika ya pachitombochi ndimi mungabhilive kunzi zvonanzi ndipe mari yakati da kukwidza njuzi mundege zvingaite masharisa pangabude mari kwangu wangutsvaga wei yoda kuti kuipisa munhu truti munhu angaine zita hombe apa zvekunzi njuzi ende zvekunyeba nozviramba ameno kana ivo vakavaudza but asi ndozviramba because hatina secret each and every secret yamuchembere ngatingazivi because isusu ndisantori vana vavo ndichatogara navo zvichira kuti chese chaitika chatopfuura maitoziva kuti koko zvinhu vari pakati vari pakati zvozoti nhasi muchembere haana mari nhasi ane mari because ndisitecha zvese asi vaitobatsira vanhu kurapa ya vaibatsira vanhu then vakasungwa vakaita makore mangana vari vakatongerwa 5 years and then pa5 years vangokanzi pakabviswa 180 pamubviswa pano pabviswa rimwe gore then plus re-good behavior saka vakapika 3 vakatodzigara 3 vagara 3 wapika kusvikira wapedza asi pane pamwe pandakambonzonzi vari ikoko futi havana kudzokera mumashure panyaya dzekuimba vaimba vari ikoko ya zveshuwa vaimba bosi takatomboenda pavaicha pakaitwa function pasheraton vanzi vaRainbow vanga vakatombori kuti album ravanzi renchikurubi volume 1 vari iko ravakaita vari ikoko ya vakaita vari kujeri saka rinazobuda rero ndomboona kubuda kwaro but pakabuda muchembere wangone CG racho pachivati nini kujara zvasiyana naye zvinezvo kuti pane mafoni pane malaptop unogona kungoisa mumuchengechera zvinhu plus yose munguru anenge angorongedza plus muziva kuti vanhu vakuru vanochengetedza chinhu chinozonanzi aiyo chinozoita mascratch zvochiasi right tanzwa apo kubva kumuzukuru wavo Ronald Rukomba achitipawo kadivi rakwe Ronald manzwa apa kuti ndo vaifamba ndo vaishanda nagogo kozoti Chris zvakare muzukuru wavo pakazouya mukadzi ainzi Margaret Mapfumo vanonzi maidhobheni vekuHatfield anga ari shamwari yavo vaiwirirana zvekuti akaunzwa nemukomana aitamba kupendi ainzi Sakisa wekumbotamba naRenat Shakata vakanga vabirwa mari mayavo pakambani pakashayikwa mari ndobva vabirwa motikari nainzi Piri saka kuuya kwakaita maya vakasikobatsirwa mari yanga yakawanda angari masimdora ari ma1000s vakakwanisa kuvabatsira sechokwadi mari ikadzoka motikari yeye yanga yatorwa naPiri yakuenda kubhodha akadzoka nayo zveshuwa vakatozoiona nebhegi remari vachitenda basa ravanga vaitirwa saka zvakazoita sei sazodaro vakazotanga kufambidzana vakuwirirana hava tsika nditsikiwo chaena namaidhobheni vaiva svikira pane anonzi Innocent akazoshaya aifamba aiita matare anga matare nambuya madhuku ndiakazoenda namaidhobheni akanoti zvamuri kuitirwa izvi ndezvefeki aiwaka but amaidhobheni
zvauri kuitirwa zvaizonge zvefeki sei ivo mari yavanga vashaya nemotokari zvakadzoka ufeki wanga wapinda paka apa panjasiya mani nekuti kwese uku zvinhu zvakanga zviri right asi pamberi apa amai vakazotarisira chi zvanga zvimwe zvavanga vakudawo sekuti vaibhilivhawo zvenjuzu izvo tiudze nyaya yenjuzu because nyaya yenjuzu iyoyo ndo yakakurumbira pana mbuya chii chakaitika chezvo zvozvo imi maamuripo ndimwazuva kuti mai ndima muti mabhasikoro aiwa panyaya yenjuzu iyi nyaya yenjuzu iyi yakataurika chaizvo nyika yese zimbabwe yakataurika nyaya yanyika manje ikatobuda kune muzukuru wacho iyoyo pamwe ingatonyatsobuda zviri nani ndiyo yakazovasungisa chii chakaitika because yakanakidza vanhu ikasetsa vanhu ikaitira vanhu fani nekuti vakanzi basa randauda kukuitira bhozi amai vanga vaine zvikwambo zvavo zvaida kupingirwa musha saka vakazonzi panoda mari yekuti titore chi njuzu ndoinokwanisa kuita basa iroro kubva kuningirino panodiwa 400 pounds vakabvisa yakabuda 400 pounds yakabuda saka asi havana kuzonge vaonavo kuti basa ravo ravaitarisira kuti vachaitirwa avo ipapa 400 pounds gogo wakatora havakabhadhara zvavamwe haina kudzokera haina mai havana kurecover mari iyoyo aiwa havana kurecover saka ndopa vakabva vaita sei vakabva vaenda takazongoona tiri pashow tichiridza pakwaya mapurisa kupi tairidza kuEpworth pakwaya mapurisa nepfuti obva vakutoti takutosunga mbuya ndobva vanofarirwa kuHatfield ikoko vakaita mazuva 3 variko ndobva vazoenda kukoti vachizobuda kukoti vakapota vachidzoka vapuwa bheo vachiuya kumba vachidzokera vachiuya vachidzokera musi muna May 2005 ndo pavaitoti nyaya yavo yakunoita sei ndo zuva rekupedzisira retrial yavo reri ndo patikatovaperekedza ndo patikazongonzwa nzi vanzi vabatwa nemhosva iri nyaya yenjuzu iyi mukadzi uyu akuti nda mari dzangu dzandikabhadhara nemotikari yandikavapa asi vanga vapiwa mota zveshuwa aya motikari vakanga vatenga vega nemari yavo kuyangaiti amai vanga vakuti motikari andakavapa sei iyo yachizoti yakatengwa aya vakanga vakuwedzeredzawo zvavo kuti nyaya ichiita sei ichirema sezvo vakanga vakutoti pane pavakatozomboenda nemamajor street naPP vakaenda nayo kuholiday kuSouth Africa vakati mukaita kuti ambuya vaende mukati nichakutengerewo motikari saka mota yanga yatenga nagogo papa yanga rerudzi vanga vatenga Honda Civic achangotanga kupinda ndo mota dzinenge dzanga dziri 4 muZimbabwe dzadzingori 4 chete so kurava kuti vakatakura ava vekukota vabva vaenda navo kumhiri kunze kwenyika kumbonowaitisa holiday saka mbuya ndo kuzosungawo zvakabva zvarema manje mbuya ndobva vanyatso kuenda kuseri chekucheko kutsimbiro kwavakazoitwa vakagara makore mangani mbuya vakanzi 5 years ndobva vabvisirwa 3 asi vakazopika 2 hakuna zvakadaro ungatakure PP namajistrate kuenda navo kunze kwenyika kuholiday nekuda kwekuti munhu afire mujeri aorere mujeri panzvimbo yekuti upedze nguva uchitsvagiridza kuti ko mari yangu ndingaiwane sei ichokwadi here apa pandakutanga kudhauta manje kuti ichokwadi here because Chris uri kutaura iwewe kuti Chris ataura kuti ambuya vakasungirwa kuEpworth pashow Zeru ataura kuti aiwaka tanga tiri pambare tanga tiri paHighfields
tiri pashow tiri papati bakomana munhu mumwe chete anosungwa kangani munzvimbo mbiri idzodzo shuwa asi apa vanyatso kusimbisa kuti aiwaka tisu taifamba navo hapana chimwe chavaiita chatatisingazive isisu matitika nekudaro vese umwe ari kuti nyaya umwe abvuma nyaya yenjuzi kuti zvechiwa gogo wakazvitaura zvenjuzi izvozvo munhu akatobhadhara mari ndikristu arabvuma asi Zeru ari kuramba kuti aiwa hakuna zvinhu zvakafanana yakava iri nyaya yesekasi yakasekesa arigai nditiwo sekasi neniwo uyo ari kubvuma iwe kuramba saka zvipi kwakasungirwa mbuya umwe ari kuti kuEpworth umwe ari kuti mbuya wakasungirwa papati regai tinzwe kuna hanzvadzi yacho yambuya Madhuyo inonzi John Rukomba atiudzewe kuti hanzvadzi yavo chaizvo chii chakaitika. Charles Nyama anga kwangu kuda kuwamirira kuti nyaya yechi iperechi mune zvakanaka but zvakazoramba bvonzi ambuya Madhuyo ngaende 5 years kujiri saka vakadzigara 5 years vana vakapika 2 years rimwe 1 year yainzi vakadzorera chi mari saka takazoenda chimusha bvatotengesa mombe bvatadzorera chi mari saka 2 years ndo dzavakapika kodzimwe 2 years vakasindikirwa pasaidi dzakasendekwa parutivi ndiri kuona apa pane tsamba iyi yakanzi special power of attorney. Tsamba yakauya sei nekuti iri kuwanikwa ine zita renyu imimi? Ndakaenda kuchikurubhi nchinoona zvikanzi kuti zvinhu zvangu zvinge zvichigara zvinge zvakachengetedzeka gati ndinyore rugwaro iro kuti muone makolekta mari dzangu dzerendi kumba uku plus kutarisa mainstruments angu achihaiwa muchengetedza mari dzedzi kuitira kuchengeta vana vari kumba mhuri iri kumba hongu so kureva kuti mimi mama aitwa samusara pawana hongu aiwa zvinofadza chose. Ndiri kuona apa pane certificate yakanzi iyo certificate this is certifies that Edina Chizema has completed the course on Discover Bible Guides offered by the Voice of a Prophecy Bible Correspondence School, issued this on the 4th day of March 2007. Pastor Nzuma, East Zimbabwe Conference Director. Kureva kuti ambuya Madhuyo vanga vakuita zvidzidzo zvebhaibheri hongu vari kuprison panguva yakagara prison vanga vatendeuka zvokuti kufa vanga vakupinda cheche Roman Catholic ndo yakatovaviga saka pavakabva kujeri vaburiswa pai kureva here kuti zvinhu zvavo zvavaishandisa zviya pakurapa nechivanhu zvakaramba zvakachengetwa here kana kuti zvakapuhwa umwe munhu tingati zvakaita sei? Zvakangosara zviripo pamba. Aiwa munhu kana achinge atendeuka akamuridza aizvishandisa ka atendeuka kamanje morambire makazvichengeta pawakadzoka ndambonyanyaona vachienda kuchechi kwacho pozi vakazinga vakuda kutodzokera chimfield yemiziki. Hamuna zomboona vachidzokera kuchechi kwacho? Handina. Makazoona kudzokera futi mfield imo? Ko zvinhu zvavo mishonga yavo vanga vakupfuurira mberi futi? Vanga vachiita. Vanga vachiita? Haiwo vatendeuka ndivanga vane certificate. Vanga uri kuzotsvagawo rugwaro rwavo. Rugwaro vakarwa nogurudipo tikaita ukatsvaga rugwaro ufana kurushandisa kasekuru. Harina kusenza. Harina kusenza?
Kaimam, mimi sanzvanzi. Hamuna mbobvunza here kuti kosisi ko certificate ka iyi ndekuti mimi muchipfurira mberi nebasa raMwari. Itanza inini chipo changu chiri ku music. Ando chipo changu. Anditi kama. Asi vainwa odoro. Vainwa. Avainwa. Right, mapanzo akavo manoterereka. Tufambira mena choka nyayo. Regai tinzo umwe akashanda naMbuya Madhuwe anonzi Fungai Chisakuwana. Tinzo kuti zvakasangana sei naMbuya Madhuwe. Inhoroondo, iya nhoroondo. Mbuya Madhuwe angari munhu anga asina zviridzwa zvatinoti mainstrument pachirungu. Saka vaiuya kwa Bauki vachida kuuya kuzokumbira zviridzwa zviya. Saka ndikukumbira kwavaita vakatoona isusu tiripo pabasa pemudharawe. Ndokukumbira kune mudharawe kuti aiwa ini ndoshandisa mbira chete nevanhu vangu. Ndachikumbira kuti vakomana venyaya vakwanise here kuti pandine ndichinoita paipai ivo utakura magitari vopota vachinditsigirira vachiisa magitari. Ndomaonera ndakaita naMbuya. Saka vakanoenda show yavo imwe musi yavakanoita ndobva vatikumbira ndobata. Yanga iri yekupi show yekutanga iyi? Kune kumwe kwatairidza kwainzi kwaMai Charewa. Yanga iri gore ripi? Apa 1997. KwaMai Charewa kupi? I think kubudiriro. Ndobva manorova show. Takanorova show usiku wacho. Vachirova mbira dzavo mimi muchisanganisa nemagitari. Tichisa magitari. Zvakabuda? Ndopakabuda takatanga kuisa song yenzi 12 Mbuya vakafara chaizvo usiku wacho vakati ndafara chaizvo anamboisa kuti munogona kuzviridza zvakadai. Wadi kuti uye undibatsirewo pakunotsikisa. Ndopandakaenda kumba kwaifiridzi. Ndikaona vaina vazukuru vari vana vadiki chaizvo vanavo vaidaira vaimba vai. Vachitoenda kuchikoro vana Zeru naKiri anoridza mbira. Noku arifunga izvo atone vana 2 musikana kadiki aimba. Ndikaenda ndikanovatsikisira 12. Imi mairidza chipapo? Ini ndairidza bass guitar. Mungakwanisa here kutaura vamwe makashandidzana navo papo vairi kuti uyairidza chiridzo chakati? Ndichiri kuyeuka. Ini ndairidza bass guitar ndinova ndinifunga Chisakwana. Pouya mumwe airidza mbira ainzi Christopher, muzukuru waMbuya Madhuwe, Christopher Rugomba. Pouya Phineas, ndichaziva hangu kuti ainzi anisene, asi ainzi Phineas aigara aibva kwaMutare, akashayika iyewe. Pozoita mumwezve atakashanda futi naye ainzi Bibo, aripo ari kuchitungwisa. Airidza futi rhythm guitar. Ndivona ndakashanda nawo pana Mbuya Madhuwe naMashasha airidza madrum. Makazoita here umwe wechikwata chaMbuya Madhuwe kuti maingoya session musician? Ini ndaingoya ndiri ndega nekuti ndaigara kwaSeke kuchitungwisa kundega. Saka ndaingobva kundishuya ivo ndonosangana nawo kwaifiridzi topractice. Ndobvira kuti mimi makazoita here umwe wemuchikwata chaMbuya Madhuwe kana kuti imai makakuzvimirira mega? Ini ndanga ndangozvimirira ndega. Ndobva matsikisa nawo album ravo rekutanga? Rinova 12. Ndokubva ndokutsikisa zverimwe rinonzi Nzara yandabva nayo. Ndokutsikisa zverimwe harina kuzobuda iroro. Ndakatomboribvunza urongwa wacho vachiti vari kurifambisa izvozvo kushayikwa kwakazoita kuti taita rimwe gore 2004. Ndofunga kudaro asi harina kuuya kumastudio iroro. Ranga riri nziyo dziviri? Pane imwe yainzi Nzara yandabva nayo, poita imwe yainzi Tanda Shiri, nemamwe mamwe asanyatsoyeuka kasi. Asi damba refu ranga rakabatana? Ya, ranga rakasimba zvikuru. Makariitira kupe kuShed here? Iri takariitira kustudio inonzi kuMetro. Iro rekupedzisira racho? Rekupedzisira iroro. Right, ndobva mazoita sei? Ndabva ngudaro Ambuya vakazosvika pakuzowana nawo nendufu dziri wese ndokushayika. Achi vasati vashaika Ambuya vakambosungwa nemapurisa. Munoziva here zviitiko zvacho mimi semunhu aifamba naye?
ya ndiri munhu aifamba nawo asi kuti ndikati ndikanazoti dododo nemo kuti chii chakaitika tiri vanhu vaigara ndiri kure nekure chandingakukwanisa kutaura ndichikuti ndikangonzwa kunzi aiwa vanetsana nemumwe mukadzi hameno zvavanga vachiedza kubatsirana here. Asi vairapa zveshuwa here? Ndifunga mukurapa ikoko kana vairapa zveshuwa. Ya semaonera ndezviita nekuti ndaiona vanhu vakawanda vachiuya vachibatsirwa vachibuda vachibatsirwa vachibuda. Saka kunetsana kwavakaita nemunhu iyeyo ndiye akazosvika kuti vazonosukisana kuti ndizvoita vanga vanetsana nenyaya dzei chaidzo haina kunyanzoti munongoziva zvinoita vanhu vanoti taurei apo vamwe vachidai saka kuti ndizonyanzoziva kuti nyaya yei chaivo ipapo apo handingadi kunyema handida kuzonyanzoti kuti ndipabate ipapo. Saka kuenda kwavakazoita kujeri vachizobuda munozoshanda navo futi? Vabuda kudaro handakwanisa kuzoshanda navo nekuti pavakadzoka mbuya vanga vakurwara havana kwanisa kuzonomira pamberi pevanhu havana kuita nguva yakawanda varipo tinge vakaita about 2 months here kana kuti something ndokushaika asi pavakaenda ivo kujeri ndakamboshanda nevana vacho nekuti vasikana vaviri vanga vasiya vazukuru vavo vaikwanisa kuimba zvinhu zvaimbwa nambuya izvozvo saka ndakamboshanda navo kwenguva yakatoti kuti ivo vasipo vachiti vabatsirei vana ava vane chekuraramo kumba. Saka makazosiyana navo sei vana ava? Mumwe wacho musikana mumba wacho aishaura wacho akashayika futi. Ainzi Edina? Edina akafa akafa akarwara zvikuru ndobva afa. Mumwe mudiki ndobva atizirawo mba aroorwa saka akutogarawo nemurume wake. Ndopa zvabva zvafira ipapo? Zvangofira zvakadaro. Uyo wembiri aripo ndinombogara ndichimuona pesa ndichimuti kusumudza akatidai tidai ndouya pano ndichikubatsira tidai asi anongotaura achiverengera achitaura uyu Christopher. Ya pavakashanda napio ndiye akatouya pataitiri achitoda kubatsirwawo nekuti anga asina chikwata ndakatombomuitirawo uye futi uya pio mafare macheka auya ataura nambuya kuti ndoda kubatsirwa nevakomana venyama. Imimi sekuziva kwenyu mbuya Madhuwe napio macheka panga ukama wavo wanga wakamira sei? Mukoma muri ipapo panotinetsei kana kupataura nekuti pamanzwiro nekuti nekuzoonawo ndaenda munhu mukuru wenu kunzi 1967 akusutamba saka ndaenda kutoona kuti chichiri kuitika vana vanhu vakambodanana vavira vakasvika pakunetsana zvandakazoona nemaziso angu achipopotedzana. Kupopotedzana kwanga kupopotedzana nechi? Ndofunga zvinonetsa pakurarama pa pio ndofunga mafambiro aitowo nawo vamwe vanenge vakutourwa kuti ungadana neava here ungadana neeji yakadai here ungadai here saka aita unge anenge anga akuita kunyara kufamba nambuya saka mbuya vakagumisidza vakuzoona kuti uyu munhu anenge ari kungonishandisa kuda mari yangu semunhu aizvitira mari yavo mbuya vaizvitira mari dzavo dzekurapa izvozvo izvo saka mukomana nekuzomutariswa nekuzoonawo histiri yake maitiro aita ndakaona kuti kwaigara Glendora kwacho ndakanzonzi ari kudanana futi nechi nemukadzi anoita zvekurapa izvozvo ndakaona kuti ndofunga anoteedza vanhu vakadaro ivavo saka ndakazoona vakunetsana ava vaziva majambuya kuti ari kudanana futi nemukadzi kuGlendora kuyoke uku avari kugara Western Triangle ari kudanana avisi vanorapa ndakaona kuti ndozvaanoita mukomana. Asi pakuona kwenyu makore avo chokwadi here kuti ambuya vanga vari muhombe kuna pio? Ipapo chokwadi nekuti ambuya vanga vari munhu mukuru ane mazera ana mbuya Stella Chiweshe ndo vanhu vakatamba navo ndichitaura navo vainditi vaitotamba naStella nambuya Stella Chiweshe. Tingatisizi mutsauko wacho wanga une makore mangani? Ipapo ndinganeonyepa nekuti gore rambuya Stella handiziva handizivi. Saka ndokupesana kwazvakaita ikoko? Ndokupesana kwavakaita ipapo maonera ndakazviita semunhu aionawo zvangu ndiripo. Ndiye ka umwe anonzi Fungai Chisakwana airidza ka nambuya Madhuwe maunzo awe achitipawo ka nhoroondo masanganiro mashandiro mafambiro nezvaainzwa pamusoro pambuya Madhuwe sezvo iri nhoroondo yavo ka yatakabata pazuva ranhasi kuvarangarira tichinzwa ka mabasa avo mavakafamba namo zvese izvozvo ndonzwa vamwe vachitanza aiwa zvimwe zvacho izvi is too personal but ka ndo nhoroondo yemunhu iye ndo zvinovaka munhu tikati tezvinzwa izvozvo kuti
iwewe uri muimbi ozogumisira wakusanganisa zvinhu plus uchizotaura zvimwe zvekuti njuzu chichizvozvo. That's criminal. Zvinosungisa zvinobva zvada kuzi ndo zvimwe zvinechida kuti tichidzidza izvozvo kuti kana tiri vaimbi ngatidzingirane nemagitari chete. Right in. Umwe akashanda nambuya Madhuyo anonzi Leonard Mawoyo Lenzo. Regaiti munzwe Lenzo achipinda kamudariro weMufakos Express. Mbuya Madhuyo takasangana nawo vakatouya vega pano futi sezvo wanga naadhiresi yangu wapuwa kugrama. Ndobva vauya vakati akomana ndokumbira kuti mutibheko batatanga kuwabheka. First song yatakavabheka album ratakavabheka wanga wari combined naPio Farai Macheka. Album iri rinonzi zvanga zvakaoma. Takazoita futi 12 ndisu takaigadzira magitari ayo ese asi hatina kuzorekodha nawo asi vakazongotora vamwe nokuti isusu tanga kufamba naPio Farai Macheka wanga wasiyana naMbuya Madhuyo asi kugadzira background yemusic yacho takaita naTito Sande ari handina yeMufakos Express anoridza lead ine ndinoridza bass guitar. Right. Pana Mbuya Madhuyo paive tinoona isiso pairidzwa mbira maizvisanganisa sei? Zvinhu zvanga zvanyore kwatiri nokuti isusu taitoridza traditional nakudhara sezvo takambobheka Frank Chitumba munhu akaita mbiri paredhiyo takabheka futi patraditional takabheka wakawanda vamwe havana kuzobudirira ndopatata neexperience yekuridza gitari nembira nanhasi uno ndikuridza nevadzimbawo futi vanoita magitari nembira. Saka Ambuya Madhuyo makazosiyana nawo zvaita sei? Ambuya Madhuyo takashanda nawo stereki kwenguva yakareba. Ambuya Madhuyo ndobva vazoitawo mhosva yakanzi yakaitika ndobva vazoendawo kujeri. Kudzoka kwaMbuya Madhuyo takangoridza nawo mashows mairi ndobva vashaya. Asi imimi iyo mhosva yacho yainzi yakaitika imimi ndima wakomana maifamba nawo muchigara nawo imimi zvakaitika chokwadi? Icho chokwadi nokuti Mbuya Madhuyo takashanda nawo takangoona kuti kungwara kwanga kuripo. Imboti tichiudwe pashana kuti zvamakaona imimi kuti zvaiitika ndeizvi vateerera vambonzi nasi unovateerereka havatombonzisa kuti nyaya yakafamba sei asi kana imimi sevakomana vaishanda naye muchimbotaura nawo ka vanonyatsoziva kuti azvi chokwadi Ambuya Madhuyo apa yanga iri ndege. Mbuya Madhuyo zvesvo wanga wakangwara nokuti inini ndinomwe wacho wemunhu aikwanisa kuiswa kuseri kwejira dzichenzi ndiri chirandu. Munhu anenge auya toti mukomana anenge ari paraini pane vanhu vanenge vada kurapwa obva anotora information. Saka tichingodaro ndopuwa information ndobva ndataura kuti wakamira so kubva kwamurehwa chichi nezvauda kugadzirwa zvakadai kozi umwe vakauyawo vandakaonawo kuti Ambuya Madhuyo pfungwa dzavo dzanga dzakati ngwarei. Vakauyawo munhu angabirwa ngiri mari yake anga nechitoro chake kudomboshawa ndobva tanotsvaga gakadyo bva tarisa muchihari vakomana vaya vanosenza une murume uya ane sitoro vakauya vese vane vasikana nevakomana vaisvika kana kuma20. Saka hari yanga yakaiswa mvura zigakadyo ririmo mukati ndobvanzi naye vakomana kana pane aita sei akatora mari yaMbuya Madhuyo yasekuru ava nesitoro yava anorumwa negakadyo rakapinza maoko ake mukati. Saka sezvo vanhu vanongotya kuti pamwe anorumwawo negakadyo riya vakatanga kupinda one by one akazosvika akatora mari wacho akabvatywa kudamburwa maoko negakadyo. Ndobva taureka kuti Ambuya ndini ndaita sei ndakatora mari zvikanzi wakaisa pambi bva taura panga akaisa muridzi wechitoro haana kuzotaurwa kunzi ndiani akatora akangozonzi naMbuya Madhuyo mari yako ndaiona muhope iriko pachitoro kwako ikoko kuzvidhina chichi saka tonotora mari yako asi hapana wakataura kuti ndini ngakatora mari yako. Ndobva aenda munhu wekuzvidhina kwataenda kuzvidhina ikoko tese bva tafukunura zvidhina zvakataurwa nemukomana kuti pakati bhozi anganyatsotsanangura tobva tatora mari iya bva tadzorera muridzi wemari akabvapo Mbuya Madhuyo hafu yacho bva asara naye. Saka yakabva kutsikana kuti zveshe Mbuya Madhuyo ava aichokwadi icho wanoona akabvuma. Saka zvomakazvita kwenguva yakareba zvakati? Izvo takazvita kwenguva yakareba stere bhozi vamwe taitoenda nawo kulake Makulwen. Tanga tine rimwe gomo ranga tiriko saka panonzi paSamagi camp. Saka taiwira namapurisa epaSamagi camp
wildlife saka ndiwo taizotaura navo kuti tikuuya unozoitawo basa redu kana tauya navo taiti kune munhu yanjuzu iya inoda anga anenge audzwa kunzi njuzu inoda chikafu zvese chichichi saka ubatenga magrosari ake chichi tovaisa maplastic asikabude mvura tasvika ipapo tombomutsa njuzu iya saka njuzu iya taitora mukomana wataita sei wataizora matsito ewaiti so inenge white wash saka waenda kuseri kwechuru isusu touya kunoku kune rimwe rutivi mpira dzobva dzatanga kuridzwa mbuya madhiwepo wadaidzira kuti mudzimu wako ngaubude tione vachireva munhu uyauya munhu mudzimu yombononoka kubuda mpira dzichiridzwa kusvika mbuya madhiwe ati iwe buda munhu yanakabu obva azobuda kana abuda kudaro anenge achikudai achitamba achienda kurutivi nerutivi achionekwa kuchena kwakuya nekunze kunenge kwakadoka saka achionekwa kuchena wanzi waona mudzimu wako wenjuzu wabuda saka zvinhu zviya zvatambirwa saka takunorasa mvura totakura masaga yaya tine munhu wacho tokatanorasa mvura because anenge akasungwa munhu yaakaendawo isusu taiwanzosara tina piofa remacheka ende aidhiraivha motikari yambuya madhiwe saka tosara tichitora zvinhu zviya zvamvura mapurisa epaks aizviziva tovasiriwo zvimwe zvetakura tobva taenda nazvo kumba kwambuya madhiwe toisitogowa nesikowo zvedu saka mukoma lenso munoreva here mimi kuti zvinhu izvi zvaitogara pasi zvotorongerwa ihongo taitotanga tatorongwa tobva taita gemu racho saka pavakazonge vakunzi vabatwa nemhosva pepei zvakabuda sei nyaya yakaitika iyo yenjuziyo ndo yakaitika because vakazonyumwawo kuti hamene mafambisirwa zvakaitwapo tanga tisisipo tata kuridzona vamwe vanhuwo ndipo takazonzwa kunzi mbuya madhuwe vapinda munyaya nenyaya yenjuziyo koimi mama wasiya sei because zvaikuwanisa mishana inini ndava kufamba napiyo ndapedza kufamba napiyo takabva tasangana nemukomana ainzi Frank Chitumba ndonga takakurekodha naye tikatoita mahitsi naye tikaenda matop 5 sviko washaika pane runyero kumbe rwokuti iye Pio Macheka nambuya madhuwe vanzi vamubenga vari mukadzi nemurume ichokwadi ichokwadi vaidanana kumukoma Pio vanga vasina muri mukoma Pio muri yavo handambobvira ndaiona asi vakazororawo mukadzi ndobva vaita mwana bva aita sebvashaya ndiwo mwana wandinoziva Pio haana mwana nambuya madhuwe anobvira aita mwana vanambuya madhuwe vangu vasingabereki havanambobvira aita mwana saka zvavakapasanura nauya ivo vakufamba chii chachaitika kuti vasiyane neambuya madhuwe varidze vafambe vachiridza voga imi mubva matorana naPio zvakaitika tanga taita mabhendi mairi mbuya madhuwe wanga waka rimwe bhendi ravo pasaidi tisingazvizivi saka patakazoziva kuti mbuya madhuwe ane bhendi ravo ivo naPio Macheka wanga vasisingawidyidzana wanga vasisingawirirana saka ndokuparadzana kwawakaita mabhendi iri rakuenda rakadai iri rakuenda rakadai zvichireva here kuti kusawirirana kwawanga wakuita iwo ndokwakonzera kuti uyu afunge zvokuita chikwata chake kusawirirana kwacho ndokwakati Pio akabva tinda kutakura chikwata changu ndiende nacho ndikozi ndisaibhekachi mbuya madhuwe saka mbuya madhuwe pachikwata chaunga kuunganidza chaizvo chawakasara nacho wakuita sei wakushanda nacho manzwa apo kapo Lenso Leonard Mawoyo anyatsokudedemura ndo vainga vaita hands on pazvinhu zvake izvozvo mamastermind pazvinhu zvake izvozvo zvaiitwa ndofunga mangozinzirawo mega saka zvakakwamuri mimi kuti muchisawo pachikero kuti zvataurwa nevazukuru zvese zviye nezvazotaurwa naLenso ndezvipi chokwadi ndechipi tisi tinongozvikanda kwamuri ikoko right ambuya tanzwa kusungwa kwavo akasungwa kuEpworth nekuHighfields kwaka2 saka nokudaro regai tinzwe kuti vazodzoka kuye zvakazofamba sei pavakadzoka kuchikorodi wanga asungwa 2008 muna April vauya vakasikugara tikatanga kutoita mashows. First show yatikaita yanga iri yeku Chinoi yakarongwa namai Jojo vepakala people wangu ari promote
tikatozara tandina lena tishakata taitoniso manja naiva ambuya ndopa tikatanga show yedu yekutanga tikatoita show vakauya sei toziva kuti nini kuti munhu kana achibva kujeri ane mawiri anoita mbuya vakauya vangorega vangoti ndadzokera kuti makaenda ikoko sebhendi kana pane umwe akatomboendawo ikoko akanovatambira kuti nhasi koko vari kubuda chii chakaitika pazuva rekubuda kubva kujeri pazuva rekubuda vakaenda vakanotorwa naSilvers Mashakada taitoziya zuva ravo rekubuda kuti vachabuda musi wakati ndiye akaenda akanovatora akatouya navo chipamba standisipo tikatozoona vauya tikatofara kuti vauya vanhu vese muraini vakatoti madzoka vakatoti zoshuwe saka masangogara achiti mukadzi uye vaigara achiti mukadzi uye ndevamwe ambuya kuti mukadzi uye asungisa vaichema naye maitope vaigara achichema naye asati vambokuenda vaigara achichema naye vepo atodzoka totanga kufambira mberi nebasa hazvina zomboonana here namaitopeniwo hazvina zomboonana saka vamaitopeni vari kupiswa ndaungonzwa kuti anenge vakashaya handina zombobvirapo ndakapedzera kuvaona mbuya achiri kujiri pandandiri kushamba kwamusiwa pabhawa ramaijojo pandainge ndichiendesa mainstruments akanga asiwa nambuya ndandaenda novaisa ikoko kwairidza uyo anoridza airidza namacheso ana Dasindo wemadrums vanga ane bhendi ravo ndopandikapedzera kuvaona ipapo kare ivo vanga vaenda kodiko munhu aingofamba waifarirawo futi zvemafaro izvo oright saka goko ndobva vauya paimukanoruwa show pachinoi yakanetsa yakafarira toifarirwa tikazonoridza show kumarondera natonga imoyo yanga iri yamai jojo futi show mustadium murudhaka ngaina Silvers Mashakada tonga imoyo sanga tagadzira futi rimwe gurupu redu pasaidi rainzi Dragon Music ranga riri rangwa raitsigirwa neni ivo varipo show iyo ikazara zvekuti stadium saka zvakazofamba sei mazuva akuenda manje 2008 ndakazoti nyika pane pakazombooma zvinhu mazuva aya ndovanamboti damboenda kuBotswana ndobva vatonditi aiwa ochi tatatobva unoridza show vakatondipa 500 rands ndakatochinja mari yekuisa mapula ndikaenda kuBotswana ndaenda kuBotswana rasinogara kuBotswana vakasara vachiridza mashows nana Zulu tatagadzira rimwe band tatane vakomana vakazonga foma rimwe group rinonzi Talking Guitars ana Shapone nana Tindika naEdina ngaripo nana Zelu naNuku nemunin'ina wangu Roni ngaripo ndasienda ndakuridzira Slicer kuBotswana wakatomboridza Slicer ndaridzira Slicer ndikaridzira Franco Lesukwani wekuBotswana ndikatore kuita maopa mamunzwa kayo Chris achingunoti paka mazuva agogo ekupedzisira ekuti zvakazofamba sei regai tinzwe panapa zvakare kubva kune munin'ina wagogo wambuya Madhuwe anonzi takaitei Rukomba achipinda mudare achitiudzawo zvemazuva ekupedzisira agogo vane vakanyanya kufungisisa stereki zvinhu zvavo zvakaparara vasipo panguva yanga wakasungwa saka ndakaona kunge stress ndoshandikaona kuti zvakavarwadza stereki saka kushayika wakashayikira kupi vakashayikira pano pano pamba munari nawo chipatara vaimborapwa vairapwa kuchitungisa hospital imimi vanga vari sisi venyu makazvitambira sei zvakakubatai sei zvokuti tarasikirwa shuwa nemukuru wedu zvakatirwadza stereki nokuti chimwe chinja ndoona kuti chimwe mumwe munhu akatobva mukati memhuri akanga aitiyamura ndiye kamunin'ina takaite Rukomba munin'ina wambuya Madhuwe aripo ndowagara zvakare pambuya Madhuwe kwaifiudzi ikoko right
ava ndava maivazerusile right. Regai panapa tinzwe kubva kuna sekuru John hanzvadzi yambuya Madhuwe John Rukomba. Ambuya Madhuwe munhu akazo property yavo yakazinge yavo vakutengesa zvinhu zvavo zvisina nyatsowamirira mushe bhozi vangu asakwanisa kuti varidze bhozi vangu vakurwara. Ndobva zvakatangira urwere hwakatanga sei? Pawakabva kuprison vakambouya vakati gare takanotora kuchikurubhi ndakaenda naangirino achimdare yedu Sifas Machakada ndikaenda naye kunovatora kuchikurubhi. Vakanga vachitaura vanga vati hanzi ndaida Alan chimbetu kana Sifas Machakada ozonitoro kana ndakubuda saka ndakazotaura ichini naSifas ndamuona achiridza show yake kwaIfield kunonzi papedo biawo. Alan hamuna kumuona? Hamuna kuzowana kana kutaura naAlan? Ndakataura naye ndikubhore Whispers akati Alan akanga abvuma but mazuva acho pakazosvika pepe hatina kuzomuona. Munhu andikazokwanisa kuzobata naye Sifas Machakada. Vatanotora vachiuya chikumba vaiwirana sei naSifas Machakada kubva atoita kuti doma vairi vavo kuti Alan kana kuti Sifas? naSifas vakambofamba vese vakamboridza vese plus Sifas Machakada mudzimai wake ndiwe tembo werudzi rwekwediri saka vaiwirirana Stereki Madhuwe. So vadzoka chii chakatanga kuitika utano hwavo? Utano hwavo wangosera kumbonyatsomira mushe bhozi vanga vangoita one ndo. Chii chanyanya kurwadza? Ambuya Madhuwe vakazinga vabatwa chiTB. Saka funga pa treatment yeTB vanga vakujamba vachimwa mapirizi. Saka ndakaona ndo zvakavaafecta ini. Papa sisina munhu anga ari pedyo navo kuva vanga varipo but kuti vanyatsovamonita kuti vanwa hapana manje aizvitarisisa kuti vanwa chima mapirizi. Saka ndakaona ndo zvakavakuwadza. So kusvika pazuva rekupedzisira maivepo here mukati makazongoita zvekunzwa? Ndandiripo. Tisi takatonovatora zvii zvakaitika zuva rekupedzisira zvii zvakaitika? Vanga vari pamba here kana kuti makazotakurwa mukaendeswa kuchipatara? Vanga vari pamba. Saka takatozoenda kumachipisa papolisi patozoya nekufield vaendesa pamba nepala. Ndobvira kuti vaidzimbikana vari pamba? Vari pamba. Sikaendi navo kiriniki? Vaienda kuEglino vachimbonoadmitwa vachibuda but urwere hwacho wazoramba wangowasimbirira. So wanga uri musi weende nguvai? Date I can't remember. Angari Manheru. Makazongonzwa kunzi mbuya akazoona ndiani? Ndimi here kana pane vakazoona kuti ambuya tada kunyatsonzwa zvakaitika zuva racho chero? Pampane vamwe vazukuru vanga varipo ndivo vakauya kumba kwachimhanya chinzi yemuna Ambuya Madhuwe condition yavo haisi right. Patazobata mumwe sekuru wedu vanonzi Pokezi kuti sekuru yemuni kumba uku Ambuya Madhuwe hasina kumira mushe. Vachisvika pepa vanzi hapachisina munhu kwakutomhanya patatomhanya kuenda kumachipisa kupolisi nokuti kunozisa kwekwe kwatozoenengirini sikutarisa pepe vatoona sure hapasina munhu totomwesa kupala emagazini amune funeral pale yanga irimo mumagazini meyo. Then takazotaura china webisa chamo chitaura ndo nyaya yaitika kuno kwi saka noashamu vakazobata anzi izimura amene zimura vawazisa pepa but munhu akanyanya kubatsira manje pana Ambuya Madhuwe pana Ambuya pakala people
Maijojo. Ya maijojo ya. Ndo akatenga chikofini na mbuya Madhu. Boss takurwa nemkwasha wedu. Bo kunenda kuenda nao kuguruwe. Ne mkwasha nyino wangu akasenso karori kake. Watakura kuenda nao kuguruwe. Wakanoratdzwa ne Roman Catholic. Roman Catholic ndo yakazoradzika pakupedzisira. Nekuti ndo kwakambinga mazuva ekupedzisira ndo kwakambinga vakuita vakuita. Mawanzwa kapo kwa Sekuru John vachirondedzerewo ka mazuva ekupedzisira gogori gaibva kuna Chris. Asa ambuya miri wavo manje unondifadza panguva yacho. Vanga vaita TB. Saka chakazoita kuti vashayi vairasa mapiritsi akanga akawanda eTB. Vaimwa 8 makuseni 8 unofanira kupedza kosi. Saka ivo vaikanda pasi pemubhedha manje. Tichiti vanhu ndo chakazoita se sakazoita kuti chirwere chiyuka kajamba mapiritsi wapuwa kosi nachiripa ndo zvakazoita kuti vashayi manje 2009. Vakashaya uri kuno here kwandanga wadzokera? Vakashaya ndiri kuno ndatodzoka. Pazuva racho rekushayika kwavo nyatsotirondedzera zvakaitika. Takatogara posi pandakabva kuBotswana ndichidzoka ndakavaigira TV nenhingirino akatofara. Takaita 2 days ndauya ndobva takatogara mumba. Taita 2 days ndauya ndakagara vayo vachitodzimbikana vakati ndideedzerei anonzani prophet wekuroma auye. Vanhu vemuraini vaivafarirawo vakadeedzera prophet wemuroma wakauya akavanamatira vakatendeuka vakanza wauchi wekuroma vakatoitawo munamato wavo bye ndobva vatoenda totasara. Zuva ravakazoshaya manje ndakatogara pamubhedha vakanditi yogare pasaidi navo. Saka vaingosimudza ruoko manje sezvo vanga vasagone kudya nekutaura nengona vaingosimudza ruoko vachiita vachibhabhaisa. Saka ndakange ndarwara nechicken pox yakanga itori pahuro. Ndabuda chicken pox musi wenda ndatoti ndakumbonzwawo zviri nani. Saka ndimboita se ndimboenda kunobatsira vakomana veBest of 4 kumaStones. Ndobva ndatovasiya manheru ndakabuda na8 ndobva ndaenda kunoridza show ndichidzoka na12 ndangoona pamba pasina makiteni masofa akaiswa panze pari kubvira moto. Ndondapinda mumba ndondoona hapana munhu. Sikanzi mbuya vashaya ndo kushaya kwavakaita. Kurava kuti gogo vakashayikira pamba? Vakashayikira mumba ndokuzotakurwa kuendeswa kuchipatara. Ndokuzoenda kuchipatara mochari. Imimi tikataisa ndo wanga uri mudzi wenyu imimi zvakakubata ise? Zvakatibata Stereki. Tikatoti zvinhu zvinenge panabva chembere kuenda waaitawo zvakaoma. Ndobva tatozoita urongwa hwekuenda kuguruve kunova ndiko kumusha kwatinobva kuguruve paNyanunzi. Ndokune marinda edu ese kubvara mbuya amai vavo baba vavo vakashaya futi naivo nekuti mumhuri mavo i5 ivo ndo vakashaya. Ndo vechi2 baba vangu ndo vechi3 asi mbuya Madhu ndo vakashaya. Takazonovaviga kumusha ndokuzobva tangomirira ubhendi ipapo. Saka mumhuri mavo vapenyu vangani? Vapenyu 4. Pana siso wavo mukuru vari kuBeatrice. Beatrice papi? KuBeatrice tikabva pamhuru pane mabhrazari avo vakapiwa famu.
pozoti ivo ndo vangu vari second born, pozoya baba vangu ndo vangu vari vechi3, pozoya munin'ina wababa vangu anonzi John Rukomba. Ari kupi? Ndiwe chifuwa ari kuGuruve. Ndiye kugara pamusha. Ina baba vari kumusha, ndo vapa musha, pesa vari kumusha. Kozoti amai vaZero vanonzi Taka ndo vari ku munin'ina wavo vari pamba kuaifiritsei vatigerera. Alright. Vari kubhitisa vanonzani? Vanonzi Eni Rukomba. Right. Manzo apo ka chikomana chichirondedzera ichi kuti mazuva ekupedzisira zvakafamba sei. So ndakazomubvunza inini Chris kuti vaimbi vaivepo ndiani nani? Chimbera changa ungoti Musoro Chest. Vakauya Space Mashakada Hosea Chipanga ana Daitoni vangu varipo, ni vamwe tinoiti BV vakomana veBV verumba, ni vamwe vangu vakawanda ndiwe madance group hatina kukwanisa kuvaona vakawanda. Tikatoridza tichiri kuhaifirizi takatomboridza edu magitare musi wacho pamba tichisobva iyo zuva rechipiri takuenda kuGuruve. Kwangu ine vanhu vakawanda zvekuti kukatoraiwa mombe 2 kosa tatosvika futi vakamirwa nevanhu. Asi magitare haana kurirawo? Ayo kwakaridzwa mbira nengoma dzechikore-kore dzemakwingwindo. Asi zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka, ende takafamba zvakanaka kuenda kwatikaita kubva kunoku, ende hapana mbonetsa. Avanonzi amai Jojo yo vainge ari promota ndo vakavatengera casket. Vamwe vakauyo vakadhoneta, vana Space Mashakada vakabvisawo mari dzavo, nana Tekshua Muronzi tichisanganisira naWebster Shamu vakabvisawo chema yavo, nababa Ashero vaitombovarapisa vachirwara. Ari kumacheso. So kupa kuzogoyewa kwepfuma yavo notoziva kuti kazhinji kacho panowanzo kuita mizeke-zeke pakugowa pfuma yamushakapfu. Aya pakugoyewa kwepfuma hapana chakaitika hapo chakaipa, nekuti pakazogoyewa pfuma iyo vanga vanyora wiri ravakanga vanyora. Wiri ndiro rakashandiswa. Takariburitsa musi wacho paimba kugoyewa pfuma, vakachiti ichi ngachiende kuna nhingi, ichi kuna nhingi, ichi kuna nhingi, sikaitawo sekudaro. Handitika. Ko uko kumagitare uku kuzimura ndiani akanyora? Kuzimura kune munin'ina wavo Taka nini tiri 2 tinoenda tichitora mari. Kureva kuti zvanga zvakarongeka. Zvanga zvakarongeka. So zvakanaka kuti munhu agara akanyora wiri. Ukagara wakanyora wiri ra hapana hondo. Nemapolisa ako ukaitirawo paunorwara paunoshaya zvinhu zvinofamba nezvakanaka. Handitika. Because vaimbi vazhinji vari kuonewa kuzviita izvozvo. Aiwa mbuya vanga vakangwarira ipapo avo kubva kuna baba wavo pawakafa akatanga ndambuya mbuya vedu. Aiwa zvinhu zvakafamba zvakanaka, vaironga zvinhu zvavo mwene zvakanaka. Sikira ivo pawakafawo vange vakatonyora wiri. Right. So Roni ndakamubvunza kuti ko sei senemu kuti Rukomba zvinenge zviri kusiyana, havana senemu yekuti Rukomba, vane senemu yekuti Edna Chizema yakauya sei? Senemu yekuti Chizema yakabva pamuno vanga ine murume wavo esenso senemu yekuti Chizema, saka muno yonanzoka chacha yesenemu inobva uchinjwa senemu, saka vanga kusenza senemu yemurume. Ainzi ani yeye? Richard Chizema. Aibva kupi? Wapa handiziva, nanchiri mudiki, ndombonyanyira kutsvaga nezvazvo. Asi ndiye wakafa vainaye here kana kuti vanga vasiyana naye?
vanga vasiyana achiri mpenyu kanti asipo zvinondiziva kuti achiri mpenyu asi unongoziva kana mukadzi uchiita zvekuridza murume unotaura nevanhu vakasiyana siyana saka murume anenge akugara kuti pamwe kuita chihure kana chinhu saka memangunetsana. Right. Iwewe sekuzivawo nhororondo yagogo zvakatanga sei zvekuti vazodzimara vapinde mumhando? Meni ndopakatanga kuti vaita zvekuridza mabira. Vachinoridza zvemabira ndo pavaidzana naJingen Mandaza ni mhuri wavaisi mhuri kwaFwanaka nenana Mpiya Beulah Joko esanambiya Stella Chweshe chingobata vachidaro kusvika vazotanga vazoda kuita zvemagitari asi vasati vatanga kuita zvemagitari tairidza mbira takueda kuenda kumagitari idza mbira nemadrums saka munhu akaitoti varidze mbira nemadrums ndi sekurugora vaitoti painzi paiswe chimbira nemadrums mbochiisa magitari mukaisa magitari zvinhu zvenyu zvinobuda then ndopazoiswa magitari saka chanza kusenzesa lead bass nechumbira nemadrums. Right. Ndombokudzosera kumashure pana Jingen Mandaza apo. Jingen Mandaza wanga akamira sei lineup yacho? Jingen Mandaza vaimba vachiti mhuri kwaMandaza. Saka isu chero chisusu tandiro diki sa maybe munhu wafambidzana naye saka ukura kuti gogo vakambodana naJingen. Plus munoziva kuti mukadzi kujara murume ndiyaiswa pamberi kazonochera saka ingonzi mhuri yekwaMandaza pachinhu kwakanochangira zvoroti pane mbaire patingatisi pane nziyo dzimwe dzawakatomboimba naye Jingen. So mwe kuti ndigamzira vachirwa nembira vachirizwa nembira vanga varipo kugwepo vanga varipo. Jingen Mandaza featuring Madamu Ambuya Madhuve Edina Rukomba vachikarowa kari kembira chete mhuri yekwaMandaza takaidzvidigira takaibata kanhoroondo yambuya Madhuve. Achisina yazo tokufarira mberi kandina eka Ronald ka ombotiudza apa kuti saka pakasangana na Sekuru Gora kushanda na Sekuru Gora vanga vachiri vese re na Dedi Amandaza.
ngosiyana na jinge. Yeah. Inda. Jinge wakabvo jinge redocho zvemabira saka ivo ngokuda kuita zvemagitari. Saka ndopa kupesana kwezvinhu. Zvokuti wachifamba achirova mashows. Saka jinge nanga asingadi zvemabira. Wasangana sekurugora. Wasangana sei nasekurugora? Nasekurugora takazoona sekurugora vakuya pamba. Saka swachiro iki plus chasikanyatsozoonobvunzisise kuti chii chaicho chisekurugora chi vauye. Ungasingadana nefuti here? Kusazoziva ipapo but sangozoti ndomunhu akuchidzidzisa bosi ndomunhu achanga kuchidzidzisa kuti chigone kuridza mbira. Unotoridza mbira paurapa? Choridza mbira. Ndowakakubatisa mbira? Ridza mbira, ridza madrums, ridza keyboard. Wosho? Wosho, ngoma. Nekurova dance? Kurova dance, trades, yacho svika kurumba. Right, gogo wakurwa paipai, chii chakazoitika? Chikanoti chakurwa chifamba ndobva vawana contract yekurufaro marketing. Saka vawana contract yekurufaro marketing ndo pavakaona farema chika. Saka vamakufanza ina farema chika. Hanga kudana? Isi ndobva chimboriza chiriza ndobva parekodwa album ane makitchen party. Farema chika? Farema chika, pachori ne 2 masong. Ambe majui pani album yo. Upana makitchen party paya? Uchiri kwaziva mazita acho? Mazita ndakangano. Asi pane nziyo dzavo? Asi pane nziyo dzavo mbiri. Varova vari vese paipai muna makitchen party vakazoita sei? Ndopa wakasiyana namachika. Zvisachawirirani? Vasawirirani. Ndo changa kuro ndobva chanorekodha ndopa rekodwa ndegamdzira neniri yezvigure. Then chachinja apa ana Patrick asirongo wakuridza magitari. Pane Patrick ukataso ndowemboridza mumashure kweso. Saka pakazochinjwa vanhu vemagitari. Then bass yakuridzwa naFunga Nyamziwa. Lead chiridzwa na The Late Rasta. Star rake ndorakudonzi chizi ainzi Phineas ukuchitungwiza abari akashaya. Then madrums airidzwa na Kennedy Mashasha. Pari kuti ndegamdzira and then ndobva ndegamdzira mbaita hit pachinhoyo mbaita hit neneriya zvazvingori pawa album ingari. Manzwa kapo amarotiriri ndo mafambiro azvakazoita paya. Panga pakaipa. Zvisine azvo ndine umwe wevaimbi. Apa amado tenda kuti munyatsopatereresai. Nyatsokuteresai papa. Munzwe rungano rwacho rwakazwa masi. Ambuya madhuwe vavigwa. Kuguruve kuya. Vakomana band rakusimukira. Vana vai vakasara vachisimudza band. Vakazofamba neband riri vakufamba naro. So pakazoita umwe musikana aishaura aivabatsira kuimba. Anonzi Sasha. Sasha aivabatsira kuimba. Ende Sasha ane voice rakanaka. Sasha ndiane jingu redu rimwe rerati ramunonzwa richiti kwazi abere kwazi tikukwazei pa National FM chichichichi rakarwa na Sasha ireri. Anogona zvake Sasha. Ane chipo voice anaro. Ende munhu akashanda nezvikwata zvakawanda. Ndikuda kwekugona kwake kubasa rake iroro. Zvisine yazvo Sasha anoyera iye ka Dhuve. Ikwambuya madhuve. Anoyera iye ka Dhuve. So ndakaitawo mhanza yekukurukura naye because ndiye akazenga abatana nevakomana ava vazukuru ava kuti vachisimudzira band. Regai tinzwe Sasha achipinda mudariro. Amato Sasha.
Amadue Charles asi munera due ndiri Mbizi Mbizi manjenjenje ndizo iganda revasikana aiwa zvinofadza chose right makabara gorepezve makabekerwa kupi mukakurira kupi ndakabekerwa muno muHarare mugore na 1984 kuHarare hospital ndakakurira muno muHarare ndiriwe muno muHarare mukafunda kupi chikoro ndakafunda kuchitungwiza noziyawo kanyadzi kuti unongova ndobereka nenge wachilonja ndikakurira kuchitungwiza tikabva kuchitungwiza tikadzoka muno muHarare tikagara Myfield mandakagara zvakanyanya tikazobvawo takuzotendererawo so kuti muzova mune zvemimhanzi izvi chipo chakabudira papi pari kubva zita Amadhu apa ndopane nyaya yese kuna mbuya Madhu oko ndokwanga kuine nyaya yese ana tete ana Madhu ndovanga nezvipo zvekuimba saka ndokwazvaibva ndovakati katakuti pachirungu ndokati inspire ndokwazvinobva zvinenge zviri ndofunga zviri muropa takutaura right kureva kuti mushakabva mbuya wedu Madhu ava ndova mukuru here ambuya Madhu mushakabvu here ava vekuwestern triangle kana kuti kune vamwe ambuya Madhu ndivo vanotozikanwa nenyika yese sikatakuta zvaMadhu ndivo mbuya Madhu vakasimudza flag yaMadhu ndivo mbuya Madhu ivavo ukama hwenyu hwakamira sei papo na kwandiri gogo nditete anditika kureva kuti kana muchiti nditete kureva kuti yanga iri hanzvadzi ya baba anditika aiwa zvinofadza chose zvakabva zvayambukira kubva kwamuri Sasha rekuberekwa zita Miriam Lishomwa aiwa right mamudzapo ka Sasha so mamwe magrupu akashanda na Sasha riketi manzwe panapa ndakashanda nevanhu vakati one day ndakatanga kushanda nevekuchurch ainzi Killen Darare ndakashanda Killen Darare mwashanda naye ndakashanda naye makasangana sei na Killen ndaienda kuAFM saka ndokwa vainga vari paBepu College mazuva aita negara kuTenold saka ndokwa vanga variwo vari pachikoro ndikazobva ndikashanda naPeter Majoni the late ndikashanda navo zvekuti navakurekodha kwese kubva vachitanga kurekodha Peter Majoni ndikashanda naye zvakanyanya ndikashanda zvekare ndikashanda na vati wande vamwe ndakuita ndichikangano ndikazoshanda naJ Masters ndikashanda naProgress Chipfumo ndikashanda kazoita Talking Guitars tiri takabatana tisati tazosplita zvatakazoita makazoenda kwake makaenda kwake amunotanga zvatingati kusplita isachi patingati kukura mwakati waini ndakura uenda kunotango zvangu yakati waini kura urege ndito zvangu asi tese tifunga tiri kufamba zvakanaka right Talking Guitars ndo chikwata chamungati mimi makatanga kumira nacho zvakasimba zvekutoti ndokune musimboti wenyu ndoshatangamira tingati siso pane here pamakambotsikisa ndikatsikisa single yangu yakabuda last year in August yainzi two timer inenge itaura nezvei inenge ichitaura nezve munhu asina kuvimbika iri pakati nepakati inotaura kana uri mudzimai unongochitaura munhu wechirume kana uri murume ukaiteerera unongochitaura munhu wechikadzi saka iri pakati nepakati haina kunongedza kuti mukadzi kana kuti murume imbotitoerawo akapela yacho tinzwe chido chemoyo wangu zvandaifunga zvikuru newe kasi unondipinza panguva yakaoma sei takange tavimbisana zvekuroora nadhiya simafambiro wako hanzisisike mwana you are a two-timer honey two-timer ndikorasi yacho aiwa mawanzo apo kapo tete Sasha wachiti vakashanda nezvikwata zvakawanda chaizvo right inokudaro vakazomboronga commemoration kurangarira ambuya Madhu sezvo manzwa mimi vachitiwoka nditete wavo riketinzo kuti zvakafambiswa sei ndakafonerwa na Sasha achitaura nyaya zvinzi Dr. Kumera show yambuya Madhu musi wa 13 October pandatobva vachikumusha
nchuira nji nyaya chi yakaitwa last year 2018 muna October so 13 October amakazara isa ala nchimbita ngariwo baba rarangu aripo nzani upinga udzuke mfana Fahimu angaripo apa pakazara vanhu vaibhadhara rekupinda kana kuti vaipinda pachena vaibhadhara right ranga iri zuva rekurangarira mbuya Madhuwe saka zvainzi zvichabuda ipapo zvichaenda kupi vaitanzi vachada kuzobatsirawo chipa ninye yedombo ravo okutenga dombo ravo ragogo saka show yakaitwa yapera hamuna kana kubvunza kuti pakubuda mari hapana right zvii zvakazoitika show yapera pakutanga Sasha akakuzivisai kuti ndo zvandinoda kuita show yapera Sasha akazokutsvagai ana tatozongonzonza kutongosensawo zita rekuti chi ndiye anoko anova muzukuru wangu ndikati akuzvo zvakufamba sei nokupi aimba nambuya Madhuwe saka iye ari kufamba achizviti ndine noko imi makazvinzwa nani izvozvo pane newspaper Metro rakatobuda zvokuti dai kunzi ndanga ndaritora dai ndauya naro maruuno haidi imimi vakomana naChris makazombovabvunza ina naZelu kuti ko izvi ndezvipizvo ndakabvunza kuna Kiri achorota muri kuzinzwa handisoti ari kusenzesa zita rachi ranoko plus music imwe ari kuridza ipapa ari kutoridza chi music yambuya Madhuwe achizviti ndiri muzukuru so izvo hatina kukama naye noku achizvinzwa akambozvinzwa here Noku akazvinzwa akati kudino ndiye mwanga angakatochengeta chikopera chori yechimitiro tonti sekuru muri kuona zviri kuitwa naSasha here akatifonera ndiri kumusha ndikati uchichengeta chikopiro ndoda kuzoritora kureva kuti kopiro anaro so uizidare kuti Noku ari kunyora paposta here kana kuti ari kungotaura badzi ari kungotaura paposta akusenza kuti Sasha saka kumashows ndokutaura kuti ndini uyewe ndaimba nagogo saka ndini ndakasiyirwa band kuti ndienderere mberi naro saka ivo ana Chris vanoshanda naye Sasha ivo vari kunyarara senyaya iyoyo ndiye mwatazinge chakuda kupinda kachikiri tikati iwo ndiuri kuchi urifamba nachini naSasha ari kusenza chizita rachi ranoko plus music ari kuridza imwe yacho ndiyambuya Madhuwe ari kutenderwa nani but kiro chaninga vanenge asaridze naye aiwa tuta zvenguva yacho zvepanguva yacho zvikanzi ndo zvari kungoita ari kusenza chi zita ranoko tikati manje musikuona kuti imhosvo here ari kuita iyoyo ari kusenza zita ranoko nekuti apa pazvasina mhosvo hazvo nekuda kwekuti kuridza kwavaiita vese handitika iye Kiri achiridza naye Sasha but vachiridza nziyo dzambuya zvanga zvisina basa but pakuzoshandisa zita ranoko kuti vanhu vati ndiye iye Noku wacho ariko akagara ende Noku wacho zvinomurwadzawo futi saka mimi nauyeyo haina kubata zvakanaka aiwa zvikutondirwadza moreover ndakatosiya basa rangu randaita chikumushoko muna October chimhanyira chiti pane zvizoda kuti zvibatsire zvinobhenefita chi kuna mbuya Madhuwe but hapana chi chakabuda up to now iye makambozama here kumubata Sasha akatozomuti murume wake achoti sekuru chi ndiri kuenda kumba ndikamugarira pamba ana kusvika pamba gore rakapera rachiro kusvika nhasi kusvika namanje vakabva vangonyarara kuimi hamunazomboedza futi kumufonera Sasha handina but chiitiko ichi chinotoka gore negore kandi iriko zvino gore rino futi ichange iriko futi ichange iriko futi iyoyo commemoration yagogo iyoyo October kauno ndifunga kuti zvinoita futi nezvawakaita izvozvo aiwa vakasenza zita rachi rambuya Madhuwe kuti vaone mari and bhawa ranga rakazara mari ikaita but hapana zvakabhenefita chi
kumuri zvavanga wakaimbisa kuti tida kugadzira dombo harina zogadzira harina izvezvi ndo zvandanga ndatofambira kuno ndichitaura chi naye nokuye murume wake bhato yakomba zvikanzi sekuri muchena itachi makoti chenza acho ese tigadzise chi dombo rambuya Madhuwe. kureva kuti apa havana kuzowirirana asi dai vanga vakawirirana dai mari yakabuda handifungi kuti sekuru vaimbochema nakukompurena apa sekuru vakuzokompurena ndofunga nekuda kwekuti zvavanga vakavimbisana hazvina kuzombobuda zvakanaka. Ini nangu ndakaiona mubepa reH Metro nhau iyoyi saka ndo pandakabva ndaita shungu yekuda kuironda kuda kunyatsa kuinzwisisa kuti zvakafamba sei. Ndaiona mushure monge ndaiona munewspaper so ndosaka makaona pa ndakutsvaka niona ndichida kunyatsa kunzwisisa kuti ichokwadi here ichi vese nokuti Sasha wacho akataura pake sekuru mawanzo achitaura apa sekuru wakutondishamisa kutoti handina kana kukama naye asi ivo iye anyatsokutsinira kuti aiwaka nditete vangu zvisina yazvo ndakazoita mhanza yekusangana nemurume wanoko kwazikoko ndikabvunza ndikataura naye murume wanoko. Nindoitwa David Katoma ndini murume waNokukanya Sibanda mwana wa mbuya Madhuwe. Ndakaonawo newspaper H Metro last year richitaura kuti Sasha aitaura kuti ndiye Noku. Saka ndakauya nenewspaper kune mudzimai wangu amaita Natswa ndo ndamutaridza ndikati adzimai honai zvikunyorwa munewspaper munhu yarutaura kuti ndiye imimi. Takaona akanyepa kakawanda achiti ndiye akaimba pati imwe yaimbwa achiti penga mbuya Madhuwe ndo ndamurakidza. So mamuratidze mimi mudzimai wenyu akazvitambira sei zvakamubata sei? Akarwadziwa even kana vana takatadza kuzvinzwisisa because manyepero acho akanyanyisisa because akanyepa zviri pachena haasiri iye akanyepa kuti ndiye akaimba pati iyoyo. Inini ndakatotanga kumuziva panewspaper ivavo. Saka mimi mukoma David adzimai venyu vakatiwo aiwa nhasi uno ndakuda kupinda mune zvemimhanzi semunhu akatangawo zvakare akakurira mazviri aina gogo mungavatendera here? Ndakasununguka ndikatombotaura nezvazvo kuti aiwa toita sei but iye semunhu ari mumbo ane kakunyara anoda asi iye ane kakunyaro kuti since amudzimai wemumba nemunhu akuenda kuchitendero saka hatisati zvedu tada asi inini zvangu nemwoyo wangu ndakasunungoti dai mudzimai wangu asimudzirawo zita rani ragogo rambuya Madhuwe because nezviri kuita vanhu vakushandisa zita ravo nenzira dzisiridzo. Vakurijira akazita because vari kuona kuti imimi wacho varidzi vacho vezita vacho hamusi kurisumudzira vanomhanya nacho right. Ndakazosangana naNoku wacho ane vana vairiko zvinezvi uyu murume wacho wamanzwa David Katoma. Noku ndakamubvunza ndikati saka Noku noreva here kuti Sasha umuzivi? Inini naSasha ndakatanga kumuzivawo inini naSasha ndakatanga kumuzivawo kunyanya pashaya mukadzi wandzidzi yangu Wazilo ndipo ndakatanga kuzivawo Sasha. Indaingonzi kuna Sasha anoridzana naKiri naNaziro ndisati ndambomuona ndakazongotanga kumuzivawo pakashaya mukadzi wandzidzi yangu. Ukama hwenyu pane ukama here apa nemhuri yekwana mbuya Madhuwe? Aiwa hapana ukama like ane interview yakatoitwa nenewspaper ndakatona newspaper yakatu manewspaper iwayo anga ari manewspaper api? H Metro nechirimwe racho is it Newsday ende kuda kuti ndakaudzwa nemunhu ende ndo zvanga zvakatonyorwa panewspaper ndini kaya kaiti penga mbuya Madhuwe panewspaper. Zvinhu zvekuti handina hangu mbonyaenda pressure nazvo nditi handizvisiri hangu mache
mandiri izvozvo. But muchizviona pabepa, muchizviverengera pabepa, iye achitsanangura kudaro, zvakakubata sei iwe semuridzi wewe, ndiwe muridzi wezita? Ini hangu hazvinambo, in fact handingati zvakandibata kana zvakandinakira. Variko vanhu vanogona kutongobudawo nenyika nekuda kwananhingi zvinoitika. Ndo zvinhu zvandakangoadmita panyaya iyoyo kungoti munhu anogona kungodawo kuendawo mberi nezvinhu zvakangonako zvaafunga kuti izvi ndikadai zvinondiitira. Saka iye munewspaper akanyatso kutotsanangura. Ene ndinaro newspaper nanhasi, ndo chinhu chandakachengeta ichocho. Newspaper iro ndakatongorichengeta, kuno ndakarichengetera ndine daka naye kana kuti zvinhu zvakangondinakidza, zvakangondira fani. In fact zviri fani bhozi ndine uya kuti penga mebantu. Amen. Ndizvo zvandakangochengetera not anything. Ini ndakainzwa commemoration iyoyo ndakainzwa. Zvakauya sei kwamuri? Mimi makainzwa sei? Shoko rakasvika sei kwamuri? And then imimiwo makawane chekuita here nekuda kweshow iyoyo, since yaita zvemumhuri menyu mimi kuinclude imimiwo mafounder members vechikwata. Inini yakauya sei show ikai? Aina kuuya kwandiri zvekuti zvinhu zvakarongwa inini ndiri mazviri kana kuti titaironga tiri pamwe chete show iyi. Inini ipapo ndingatoti kunyepa ndanga ndisiri pamwe chete zvekuti kuronga show iyi ndakatozoisendera message nasekuru, manzwa here kunonzi kune commemoration show iriko yagogo. Ini hangu handisandaita sei ndainzwa, ndikati iri kuitwa nanzva ndiri kuitwa naSasha. Ndikati ini vandaudzwa murume wangu hazvina kunyatsovaitira chakanaka babata nadzo, ko zvakaita unge like zvisina kunyatsofamba neprotocol yakanaka kuti zvinhu zvemumba izvi, but zvaita unge hameno zvekubhawa kunge zvechi of which izvinhu zvakanga zviri zvinhu zvemhuri. Saka handina kuenda, ini handa kutoenda. Imimi makazombonzwa kuti yakafamba sei? Ndinganyepe. Ndo zvinhu zvandisina mbvura ndakambozoda kubvunza kuti zvakazofamba sei. Inini chandongoremember chandakangonzwa namama vangu inini kuti hanzi kwangu kwakazara vanhu vangu vakazara chet, ndizvinhu zvandikakwanisa kuona. Show ndiya 2018 2019 kare pandakaita mainterview yaya pasi panhasi. So iwewe Noku ndakazomubvunza kuti saka Noku iwe wakaimba papi patinganyatsoziva kuti apa zvesho apa ndo pane izwi rako apa? Ndakaplaya maparties akawanda kungoti zvaro toda wari yacho iri fupi naye kuti aiwa iyi mukanzwa iyi zivai kuti ndinoku. Mukanzwa iye inonzi penga mbemadhiri ndinoku, kana kuti ndega mdzira kavoisi kamwe kaibuda kemwana kaya ndinoku. Alright, imbotitirawo kekuti ndega mdzira kaya voisi racho manjamusurinzwe hazvina basa, ingoita izvi zvinenge zvangobuda ipapo ndizvozvo, toda kungoti vanhu vangoziva kuti hazvishuwa ndiyeyu. Vamwangu akafashiwa, vabongo akafashiwa, ndokusara ndega musango, ndega. Vabongo akafashiwa, vamai vangu vakafashiwa, ndokusara ndega musango. Ona komana ndega mdzira, ndiri ndega ndichiuya ndega mdzira, ndiri ndega ndichiuya ndega mdzira. Ndovaninga kuti ndingakwanise kuimba ko paipe kuti penga mbuya madhuri pepe voice noto handitombozama kuti Stephen ndiri kumba vanongo vachinditedzera. Ndotonzwa kuti handichatogoni. Aiwa asi aingoedzisa kishe zvamangoita apa maimba musingagoni henyu but zvabuda imboedzisira ipo paya. Neria wachokera, Neria wachokera, Neria wachokera, Neria wachokera, penga ambia madhuve. Ndipo pandogona chete voisi rangu hachagoni. Kunyepa inungo chete. Akana. Alright, aiwa, that's nice.
haipari kunzwisisika ipapo. So nekudaro makashanda nawo pa damba refu rawo rekutanga riya ndega ndega anditika ine nzara yandayoenda yamamuri ndabva nayo nandiripo pa last album ratita rinonzi nzara ndabva nayo ndanga ndiripo. Saka boys wakazombozibvunza here kuti zviri kufamba sei? Izvo manje andidinyepa ndogara ndichiti ndakatombozvibvunza ndikatozvitaura futi kuna Zelo nendiyairidza naye ko madhiri aya akufamba sei kwekuti ndovahambe madhuve even maposters akutonyasonyorwa amadhuve anditi ko kule zvikufamba sei tipireika hanovhungusoni kuseko Zelo akamubvunza unongoti useko saka unozoona unge pamwe inini ndinenge ndakuinterfere muzvinhu zvisinei neni ndakumba kwangu zvimwe zvinhu ndinongotodi ndozvongonyarara. Inini hangu nevamwewo vanhu vakatombondirara vakati kuti sha munhu angambozofunga kuti ati inini ndininoku amadhuve azvisina concern yasomeone kana zvisina pressure yasomeone iri kubva kufamily but munoziva kuti chinhu chekuti kuti uzoda kunanganidza kuti ubatanidze kuti ani kana kuti ani zvokupindoenderana nevanhu ameno pamwe nyaya yekuti inini ndakakurumidza kubva pamba pedu saka handinazonyanyoda kunyanyointerfere nezvinhu zvepamba ipapo. Asi mashoko amungade kusiyira kwaari iye ari kufamba nezita renyiro mashoko kana akatierereko zvinhu izvi ndeyekuti kudi? Inini zvangu ndakazvimirira ndingati kana basa richiravo richikuendeka nekuda kwezita iroro noku amadhuve fine ngavaite zvinoenda mberi zvacho zvavari kufunga zvinoita, asi chokwadi chakangogara chakangonaka kuti maybe waiinspire nevanhu vaivai ingotaura uchingoti inini ndaiinspire nevanhu ava not kuti ndini nhengi iyeye. Ndo zvinhu zvandangotaurawo zvangu basa ravo kana richingoendeka nemazita iwa it's okay ngavaite basa riende mberi. So ndichitaura naSasha rini ndakazomubvunza saka Sasha iwewe pawakashanda negroup nevakomana pekutanga chaipo chaipo makamira sei muina gogo mbuya madhuwe since ndiwonga uchiti peka mbuya madhuwe? Ndandiripo pavasikana vakashanda nambuya saka tiri kupinda mumatsimba nekuti takati tigara tirimo tandabuda hedu tati getisiyane nezvezvezvi tiitewo zvedu nekuti munhu unongoine zvako zvanonge uchishuwira kuti inini ndoda kuita izvi nyako ukapinda mumba wabva kumba mumba mwabereka unotanga kuti inini sitovha yandoda tigara apa zida kuti tigare yakadai unomboita zvako zvaunofunga asi unozoona kuti aiwa zvandakadzidziswa zvinhu sitovha wanga vaine zvavaiziva kuti sitovha igara yakadai saka takamborasika hedu tikamboendawo kwatakaenda asi tikudzokera. Saka line up yanga yakamira sei muina gogo panguva iyoyo? Panga paina Ivo Gogo naEdina Junior akashaya Mshakabvu, kubva kwaita inini, kubva kwaita Zelu aitamba kumberi, kubva kwaita Pamsini yeyo airidza Mbira, kubva kwaita airidza Besanzi mwana kuti anchikanganwa mazita amchiri vadiki brazingwa yareba kuva yareba totombosangana nawo totombosangana nawo vari kutoridza magijara. Saka pawakatsikisa pepe mbuya pawakatsikisa pepe wakaitawo here voice rako ipo paya pawakatsikisa maalbum awo ngatiti yekutanga mairi akakurumbira ndakaitawo amwe anoti kanorwadza kachona ndindakakaita kazwi kacho kanorwadza amwe anoti ndindakakaita kazhinji karwadzi kanotozikanwa kunzi pakarira kambeya madhuwe anofanira kubuda kazwi kako kekuti chimbo ikako kaipenga mbeya madhuwe ikako. Alright. Pane musikana wandichikuyanga handizoti akaendako kuti achiri kuhere mupenya ainzi Noko akaendako? Noko akaroorwa. Anga asipo here pepe? Noko anga aripo. Handiti? Noko anga aripo. Makashanda mese futi? Noko anga aripo. Saka ngosina mutauro ungamukangana? Noko ndandamukangana. Pane vamwe vasikana vandatosiya vakawanda ndovaitamba. Mungu varipo nokuti pakazopinda ainzani naRosa anandi pakapinda mwasikana vakati wandei vanga varipo. Saka kurava kuti kuroorwa kwakabva kwavhiringa kwasunga zvinhu zvehurumende. Murume akabva ati handidi
saka hatowanike murume hatode kutomuona achisvika kudhuze nemagitari. National FM. Aiwe magamba esungura ndikamarangarira maiwe musodzi ndoche gamba remumhanzi chirongwa chamunopakurirwa muvhuro wega wega nenguva dza10 past 10 manheru kusvika pakati pausiku. Musakanganwe zvekare bhegi remasasi paNational FM pachimuti ipapo. Zvaita magamba mese mashinzira. Manzwa kavo mapanzwa kaipapo anga akanganwa zera noku anga mukanganwa noku kuti aivepo. Right Zelu reketi munzwa laini apo yekutanga pamwe atinonyatsonzwisa laini apo anogona anga aripo pamwe tinonyatsonzwisa zvakanaka patime yatikanoti takuda kuti tizvimirire tega. Kumba kwangu nevakomana vairidza mbira ainzi Brighton naFreddy, ndo vakomana vatikawana kubva kwasekuru Gora. Mama vachiseparata nasekuru Gora padze time yakanofa sekuru Gora. Ivo sekuru Gora pamaishanda nawo kwakuna ani nani? Panga paina Christopher Rukomba mwana yanzvadzi yamama. Kobva kwati inini wacho Zelusile Sibanda, kobva kwati hanzvadzi yangu nokukanya Sibanda. Musikana akaimba kuti penga mbuya madhiyo wacho paalbum iro rinonzi Neria. Grupu rekutanga tandiri 10 ranga rina asikana 5 including hanzvadzi yangu. Kobva kwati wememuri kwaita hanzvadzi yangu kuti Edina Deleti futi akatanga kufa pakazofa mama bosi vangu ane mazita akafana nemasene makafana. Kobva kwati Christopher iye koti Brighton naFreddy koti sekuru Gora. Kobva kwati ainzi Nota airidza kwambuya Biula airidza washo but anga kutiridzira bosi ini chitanga ndatenga nichitamba ndobva ndazosiya kutamba ndandakuridzawo hosho munguva yacho yanga tabatana na sekuru Gora. Mainzwa kalaini apo iyo tikati Zelu akangana kutaura zita raSasha irapa tingati pamwe akanganisa pamwe ari jambawo futi ameno zvakwamuri ndimuri kuteerera ikoko right. Regai tinzwe Sasha ndichitaura naye panhau yecommemoration yagogo iyoyo. Takangozvifunga paya ndo pavaitambira mbuya vainwa saka paya ndo pavaiti kana vari kumba zvavo vakatandara ndo pavarawara vaenda kunonwira. Tobva tangofunga tikati ketimborangarirawo mbuya kubva vachishaya vasati varangarirwa vatagara pasi semhuri takaungana tese nana baba nana tete toita sei nambuya ngativarangarirei toda timbounganidzwawo vaimbi vamwe tombovarangarirawo. Ndofunga kwavariko kwanofara vanosunungukawo tikabva tivarangarira gore rinofuti tanga tichida kuvarangarira asi pane zvakangoti tikanganise imbi jana tanchida kutovarangarira tiri kugurove teda kuti tange tagadzirisa paguva pavo tobva tavarangarira tiri kwavari chekwavakaradzikwa asi pane zvakazongotikanganisa asi titorimo. So pamaka ita commemoration yekutanga nevanhu yekutanga yekurangarira gogo zvikwata zvakaungana paipai ndezvipi panga paine Penga Udzoke anonzi Fahim, panga paina Progress Chipfumo, panga paina Solomon Chimbetu, panga paina Alan Chimbetu, panga paina isusu tanga tiripo na pambene vaimbi vakawandisa ndakakutwa nevaimbi vakawanda vanga vakawandisa. Program yakatanga nguvayo? Yakatanga Muscat na 3 nepambaine nemadj ndiyo yakatanga achibata vanhu asi kuzotanga kuridza takatanga na 5 kapera makuseni.
svondo. Vanhu vaipinda pachena here kana kuti mairipirisa? Isusu tanga takabhawa ndiro rairipisa vanhu kupinda. Isusu tanga tati bhawa ringobhadhara vaimbi vaita se vanenge vauya kuzotikuta. Saka bhawa rairipisa. Ende vanhu pavakanzwa kuti mbuya Madhuwe, vanhu vakauya. Tiri kunyebana nhasi vanotaura pabhawa ipapo kuti tisatambotengesa kana kuwana vanhu semuwaniro atakaita. Ende vanhu vakauya zvekuti mama kazara pairipiswa, handisi kuziva kuti pairipiswa mari, asi vanhu vakauya zvekuti. So imimi semhuri kana makaronga kudaro bhawa richizoripisa, kwakusina here kamuka percentage kanga kachifanira kunge kachibuda kachizouya kwamuri semhuri mukuramingarira mbuya, uyezve muripo wacho waifanira kunanga kupi? Isusu tanga chini chinhu chekutanga. Saka tanga tataura navo kuti isusu zvatoda kuita hatikwanisi kubhadhara vaimba ngo vakawandisa nekwaya PA vaida PA yakasimba. Saka bhawa rakaisa maposters ikahaya PA rakaona zvese ikabhadhara mabhendi, chikafu chaidyiwa nevemabhendi vairidza. Saka bhawa ranga rine zvakati wandei zvake. Saka takati aiwa ngatimbosanganei tione pekutanga nazvo zvedu zvaita patichadzokorodza totopa tichati ngatibvise ichi pakadai tiite se timboonosa pange papa nditi kuronga kuti toda kuenda kumusha. Patinoenda kuguruve toaudza bhawa pamwe tinogona kuita show ipapo tobhadharisa topiwawo pavanotipawo kamuripo kwavanotipawo toenda nako tonoenda se tonoita zvatoda kuita pomusha. Saka patanga tiri kutanga hapana munhu anga achiziva kuti zvichabuda zvakaita sei. Tasingade kuti vebhawa titonge tavabatirira nekuti mazuva vai bhawa havasirivo vanga varipo, kwanga kutoriwo nevatsva kutotanga kutowanyengetedza kuvaka ukama. Saka ivo pavaingonzwawo vangati wangasitorino kachokwadi kekuti zvinobuda here. Saka taida kuvaradza raiwa zvinobuda. Sokutoti kwezvimwe zvimukanonoka dho muchiti tauya futi vakutoziva kuti vanhu ipo zvinozvo vanototi tsvaga tikatogara vatototi amagarisi uyai wotobvunza kuti mwedzi uye zvawasvika hapana here? Hapana, nhasi zvinozvi mwedzi wega wega tinoridza ipapo. Vandotinotenda tikada kutotarisa pamabhendi anoridza ipapo tinotopiwa mari inenge yakati nakei nekuisirwa maposta tisinenge tinotopiwa handizive kauremu kakuremekedzwa. Vanototiremekedza nekuti tane ukama atakagadzira navo pakasirwa. Saka nachiti pakasirwa nambuya pai pavanhu vakasiya havasisipo tatone futi ushamwari nevaripo iko zvinozvi tabatanidza tangogara tangoita zvezvatandakaita nambuya varipo. Right, ukakwanisa kuburitsa single apa totarisira here kuti pamwe dzimwe dzenguva kune zvimwe zviri kuya kumberi uko? Aiwa, zviripo zvimwe zvitoripo, zviripo zvinota mutsoka iyi single yanga yakaita seafro jazz. Tanga chida mboedzaedzawo mboitawo hando testing ichimboona kuti tingatoenda kupi todii tasati tingatsoziva patimiri, asi album riri kuuya rine dzechimurenga dzega dzega dzakangoita zvaingotadza Zambiya Madhuwe ndozvaakangoita nembira zvese zvavaingoita zvese. Zvokutoti wana ndega ndega muri kuwarawo mumashows ana ndega ndodzati tikasatoridza idzodzo vanhu vanondoti mauya kuzoitei tikasatoiridza iyo vanhu mauya kuzoitei itoridza idzodzo vanhu vatodzidza tichingosvika chete hatofanira kuto ndoitori signature yacho. Aiwa, zvinofadza. Tinokushuvirai rakanaka ramangwana tiri. Aiwa, tinoti ndiwo ka Amadhuwe Sasha mawanzwa kapo vachingunotipa nhoroondo yawo kuti programu vadoifambisa sei, uyezve chinangwa cheprogiramu ndechipi, tanzwa apa kuti vanhu vari kuvatambira sei, ende ramangwana racho rakamira sei. Kwanzi programu yanga iri yekuedza kuda kupema kuunganidza mari yekuti vazoenda kunovaka pamushaka, tingati sisi kutotenga dombo rekunoti pakaradzikwa gogo pange pachitaridzikawo zvakanaka, painge pane chiremerera, asi havana kuzobudirira kuita saizvozvo. Asi ndinopa kutenda kuti jina guru promotions yotungamirwa namukoma Clive Malunga
vakazobudirira vakazozviita vakatonotengera guwa vakatonotenga dombo rikanoiswa parinda ragogo. Aiwa, zvakabuda zvakanaka. Right, regai timbokunzwisai kambo kubva kuna Sasha Amadhuve. Sasha. Seko Chausi zvavaera pachitungwiza apo amudharatsiga pamatai mumbare umuka nometa mupeti zviri kufamba ere macheso akomane mataiga namatemba zviri sei ipapo political chair ZANU-PF Mbare Majubeki political commissar Mbare Majubeki zviri sei uripo ere koko ari sei keda Jimalo ari sei ipapo apatsiga panza takachibata chimuti na captain apatsiga ipapo amamunzvaka Amadhuve Sasha ndega ndatouya. Aiwa, chipo chiripo hapo.
Makwasira bwanja chimwena ngaishima Kazembe, Texan Kazembe, Stuart Kazembe 6 zikuenda bwanji Peter Kazembe na wenzo kwa Imrani kwa ukutulio ndio kumumvezera nditi pa nyumba ya mpepe ya National FM. Right, Gambare Manzi pa National FM ka 13 minutes past 12 ka ndakaya ni zuro. Tusika ndapinda mudasi. Charge piri kecha. Right. Ndakabvudza Ronald rukomba kuti ko gogo bani kamboka wakaemba kananzi ndega kai kamboka kanobata mwoyo maimbira wakaita wabvaimba sevamwewo magamba akaenda kuhondo mbuya vakaenda iri kuhondo ya njemberese matauriro ake aichanzi azviro chanzi munhu arwa hondo munhu abata pfuti pachi ivo munhu kuti vaipiwa chikafu vanzi chiendesa chinopa vanhu chikafu zvokuti vakasvikira paextend kuti vakabatwa nevanhu vachiendesera chikafu zvinoona kuti vanenge kuti ndivo vanhu vairwisana here nezimbabwe vabatwa mbwa varipo vari vasikana 6 saana mjiba saka ndo zvinhu zvakavashungurudza svikira vazonzonanzi vakanganisika saka vachikwanisa kubereka kureva kuti gogo haana kubvera kumboita mwana nekuda kubva kwepachiti kwechocho vachiri vadiki zvinhu zvinorwadza chose utsinye hwaitwa nevasveta simba madzakudzaku asi vaionzokuita izvozvo vana vevatema muno muZimbabwe ndo vaiita izvozvo kuitira kutsinye umwe wavo komana zvinorwadza chose izvozvo zvakabva zvakanganisa gogo havana kuzomboita mbereko kubva ipapo aiwa zvinorwadza chose right mukoma Clive Marunga wejena muguru wandakuudza inini kuti ndo vakazoita effort yekutenga dombo kuti pange pachivakwa ndakaita hurukuro nawo imbowanzwa vachitaura pamusoro pagogo mbuya Madhuwe. Ndakazobva kuWarren Park City of Harare yakandipa pressure zvikanzi iwewe hauna kuita sei hauna kuvaka imba kaiwewe main house uchiri kugara muBoys Sky asi nanhasi vamwe vanhu vachiri kugara mumaBoys Sky muri kuzviona mwe ndobva ndatengesa hangu imba iyeye nepressure yeCity of Harare ndobva ndatengesa kudaro ndobva ndanzwa kuti unemwe mudhara anga achienda kuMarawi anonzi Didi Musa akanditi inini wakandipa mari ndinokupa imba kucherima ndobva ndati zvitorina nangu ndinogara hangu musina malights mukucherima hazvina mhosva kwaifirits ndobva ndatengesa imba yeku-Warren Park iya ndobva ndaenda ndobva ndamupa Didi Musa mari yake yemba iye ndobva aenda mari imwe kwacho dzanga dzichimbodhura here dzimwe munozoti 500 kana 1000 cheche waitotenga imba yaityisa ndoti kutaurira ndobva ndamupa cash mari yake angaida kuenda kumara anga ari pensionier manje anga ari plumber saka anga apuwa pension yake akati no ini ndakutora mhuri yangu ndakuenda upi kumusha zvikanzi kana dzimba idzi dzakuchinjwa kuitwa maownership inini address yangu pandiri kuenda kuMalawi ndepapi ndepapa Clive anondifonera ndobva taenda kuCity of Harare saka vanhu vakuchinja manje maadress aya ndakuitawo ownership kuti yakuda kutosvika pandiri ndofunga ndadawo chipiri kana wechitatu ikoko ucherima ikoko ndotoona City of Harare yanditumira tsamba futi zvikanzi tirikukupa 2 months notice pawakagara ipapo haizimba yako wagara ipapo 7 years zvako asi wagara zviri illegal ndobva ndaenda ndakati ingwana muti ndima akati ndiende pawaiting list mufunge ende futi ndakakuudzai kuti ndatengesa imba yangu kuWarren Park ndatenga imba iyi kuno nyambisirwa zvanga zvaitika apa manje ambuya Madhuwe vekushaya ambuya Madhuwe vanga vari n'anga ya kansela
Saka kansela anga ataura kuti no, iwe kansela iwewe ka ndiri kuda imba vanga vachigara muGeneva muye mudhadhadha iye. Saka kansela yakati hapane kamwe kamufana kari mumu tichakaita kasikuzapo. Ndobva ndiita sikuzapo mufunge. Ende ndobva ndatorerwa imba yandakatenga iyo ndo yandakashandira iyoyo mari yangu yese dhimob yese ndobva yakaendera ipapo. Ndaka ambuya madhuwe ndobva vanga vari ng'anga yani ya kansela we ndobva wapinda ndobva pawakazofira vari tori ipapo zvokuti pavanga vachiita maproblems pesa vaifonera inini ndakati kweni ndavaita sei ndakatoziva kuti vari kuziziva kuti zvavakaita handi munoziva chati gwerekwende hunge pane chikaturike vari kutofunga kuti asi maproblems yangu vaiti vasungwa nenyaya yavo yekupfeka ung'anga iye vakunditi muzukuru vakufonera ini muzukuru ufunge vanhu vari kunditaurira kuti inini hanzi inini ndapfeka munhu kwini ndapinda papi inini ndapinda papi ndakatoona kutoti vari kuremerwa nezvavakandiitira. Asi ndine urombo stereki nokuti ndakazonzwa kuti vagara ipamba ipapo ana piyo vakanogara ipapo ana sekuru gora vakanogara ipapo vachengetwa nasekuru gora pamba pangu vachitoziva kuti imba ndeyaclive. Saka ndobva ndazonzwa kuti imba iyeye hanzi vanhu yakatsva futi nemoto. Ndobva manje apa nandipractice panapa nereal sounds pajena guru panapa namutodi ndo pakatangira energy mutodi panapa achipractice nereal sounds. Ndobva pauya mwana wambuya madhuwe anonzi Zerusire mwana wemunina wavo anoridza mangoma uyu zvikanzi ndiye mwana wambuya madhuwe kawo. Ndo pandakazonzwa nyaya yekuti hakuzi kugarika kumba ikokwiye uku imba yakatsva mazvitupa zvakatsva ende kwakaitika kune disaster nokuti ndaingofamba ndichingoti mufunge imba ndichiti ndakazvipfuura nepo nchiti imba yangu mufunge imba yangu ende musambonyeperwa kuti hanzi mushonga unoshanda zinonsense mushonga wakakanganisirwa kuchema kwaonoita zvaita makomrades zviye vachiti mune shuwa here kuti mabhunu ari kuti shungurudze isusu vachichema munyika yangu inini ari kunditadzisa kusvika muna First Street inini achichema izvozvo ndo zvakaita kuti bhunu ritobva izvozvo. Saka ndobva ndatoona kuti kune problem ndakati omufana anoridza ngoma saka tanga tichienda in 2 months time kuJapan ipapo nandatotanga rwendo rangu rwekuenda kuJapan paya. Ndobva ndati ndoda kuti mfana iwewe chuya kunoku uridze ngoma yevana ava ndiri kuenda vechikoro because ndiri kupromota vana vari kuenda kuAsia. Ndobva ndamutaurira ndakati mfana ndoda kukutaurirai makanditorera imba yangu iyo handinoziva kuti imba yangu iyo mandiri kutoona kutora imo pandakatoya ndichitokutora ipo imba yangu asi ndakuda kukutaurira manje imba iyoye yayenyu ndakupai imba iyoye nokuti ndakada kuenda kana nhasi chekuti ndakaenda kukoti ndakanowasuwa vanhu vekuCity of Harare ndinovasuwa because ane matitle deeds eimba andakasirwa nadhidi musandiyani ndini asi ndakaenda ndakati no zvandakutoita inini Mwari vari kundikomborera zvinhu zvangu zvaakufamba manje zviri kutofaya imba iye handidzokereko futi kokuyako vakatonditi tinokukandira murodhi wakarega kubuda within 2 months ndakatora mubhedha twangu twandatengawo nemari dzangu dzandaipuhwa masemburi poendo ndakapa hama dzangu ndakasarirwa ndiri 1 ndakatanga kuti afresh kuti 1 again. Ndakamuti bamuni chiendei kuJapan
ndichakutoresai pasipoti. Anga asina pasipoti, chitupa changa chakatsva nemoto, kuimba iye yanga yakatsva, birth certificate ranga yakatsva. Ndakaenda kuchikoro kwake, inzi Ruvimbo here, ndakakumbira headmaster vakanditsvagira marecords ake, ndakanomutoresera birth certificate kumakombe, ndakamutoresa pasipoti, ndobva ndamutoresa futi chitupa chake zvese, ndobva ndamuti bamunini taakuenda kunze kwenyika. That was his first, maybe asati atombofamba imwe trip yakatodaro up to now. Ndobva ndamutora ndakati inini ndamwana wembamenyi mimi, handichakugununurirai futi paupenyu hwangu pamusana peimba iyoiye. Ndinotogona kutenga dzimba dzakaita sei kucherima iyo kana 20 iyo idzodzidzi. Saka imba iyoyi chitorai, ndakupai nemoyo wangu wese, kwete kuti ndagumbuka, asina andakagumbuka, asi chiita ise zvenyu chitorai. Saka kwakutozogara zvakanaka. Nokuti makachema imimi ndikukudzai pasina apa vanhu vari kuteerera musafunge nenyaya yemushonga. Kuchema cheko kuti shuwa here akomana kuti mukoma Robinson anondiita zvakadai so. Shuwa imi makazviita zveshuwa munopinda tsekuende mukoma Robinson. Panzio dza Clive Malunga dzese aka kane munakiro wake nekega bambo mali mudzimu unotama munhu ukaita zvetsvina pakupedzisira kwacho munhu unofa. Chakanga chasara pana gogo yanga yava experience yezvavaita mudzimu uchiripo, ndokusaka vangoita zvokujuta vanhu. Ndonzi manzanza Pamba bangu asha eiko, pamba bangu asha eiko. Marinjata mkazi wangu, marinjata mkazi wangu, kundibarika nechikomba, kundibarika nechikomba. Pamba bangu asha eiko, pamba bangu asha eiko. Marinjata mkazi wangu, marinjata mkazi wangu. Baba. Fai farira jaini. Zviri kufamba ere pfundisi? Hairi bhegi rakapenga. Unokomana muFarmers Express. Ndiye kumadokero. Anotsemura bhosi ndakambodzimana naye kumastudio. Hawi anotsemura. Ndiye kumadokero. Asinyoka munoziva musha inorohwa nemuenzi. Saka uyo anonga ane kachokwadi kakanyanya bhosi haungakavhiri haungavhiringidza hama yako.
kudarika vazukuru aiwa vazukuru kavanenge vachengetedza legacy yemumba asi uyo vaanenge atsemura chokwadi asi mbuya Madhuwe vanga vakapenga kutaura chokwadi nyange saundi yacho kuinzwa kuti yakasimba arrangement yavo yemusic yavo ka yakasimba iri simple ende vaiziva zvavaida ende voice ravo vaisarichinja raineautralizwa nemateta havana kuda kuedza kuimba izvi dete vaimba ravo gobvu asi wotsvaga anogona dete zvoneutraliza zvakadaro perfect. Aiwa ndopa kutenda zvikuru 5 Giants tinotenda ndatenda angu koma 5 Giants Farera ready nchevalo halo mkomo mari baba nijange panotoni ngoma jange aende munotsvaga ndokuti basi ndiani ndinoti tumere ndobasa ramwe andozvamune mida kunzwa ere ende munhu ataura chokwadi ndazomunzwa manje iupi manje uyo anonzi Lenso kuseri mbuya Madhuwe ndakambopinda mashoza very wise Lenso hapengere asi kunyepere zvakutaura aiwa ndoriyazi mazi kutoti kana pana farapio macheka mpana angotaura chokwadi kutoti shanjidzai hazeshuwa dzaivepo but havai ukama unotora chokwadi but Lenso atora chokwadi chacho chaicho chisingasungise kana chisingaurayi futi amaita basa ndatenda ngoma nesharapia maro halo tasira masoro ntoro nani amai makupe payetu krisi aiwa atopa kutenda mopa kutenda asi muri kugona ndinotenda hangu chokwadi chazobuda pachena chekuti chemai makupe mudaro zvakanaka mai makupe ka muri simba ndosimba hangu ndiani wanguyo ndikaombe ari maguru epanapa mukoma kaombe imboti tuludu wetinzwe gogo kuimba vaigona straight handitika asi izvozvo zvako zvinongopinda papanyika oka kutsvaga hanzi kutsvaga ko ndovaigodi igogo anodya nebhiro uyu akati aiwa ichocho nechiremano halo makadiko halo makadiko tiri pane makadiko mbuya Madhuwe pampani nyaya sei madaro ikuelanga ndikatobhanda kumazo aditika ndopa kuti nazvikuru 779 maka aredi halo makadiko ziko hada dzoka zvakadini kabudura wakabudura mbuya Madhuwe vakanashaira sekuru chairo kutosi wachichinda chaiwo hatingati kutsotsero mayawa iwe ndautokupa kamari unandipa kamari handipei nhasi aiwa ndinala kukutsvagira mabhondi akawanda because unogona aiwa ndatenda mukoma wangu right aiwa murae zvakanaka right vada kuita bata yaadmin pano vadaita kupinda mugroup regamba remhanzi 0772 219 678 handitika 0772 219 678 papa mukurukura nawo admin admin muriko here ai ikoko taurai nawo vada kuitawo magamba muri kumberi ndi basa rachira mutrovera aiwa apa ndokomurisa chokwadi chese ida akusi kunyepa noti gogonga kakangwara zveshuwa ogogangangwara gogonga waripo atumge basa ravo vairova maende music andotoida zvisingaiti handitika aiwa ndinopa kutenda zvikuru kalulu muborisa amai kalulu alright mukoma wangu vaita basa ndatenda hangu amado aterensikanga zvakareka sekuru wangu Ben Lion pameme estate kurafingora ko nana kandishaya vesa nditaiwa kamuve neusiku notapira utapi mwari wakuitire zvakanaka